Right guys, ingotegai mumwe wawamboona aripo asisipo iko zvino. Tega umwe wawamboona aripo asati apinda iko asati adzoka tikurumidze kufamba. Tegai mumwe wawamboona anga aripo tipinde munyaya, tifambe nenyaya. Tegai vamwe fambai nebhora guys, fambai nebhora tikangosvika pa 550 totanga wamanozotibatira kumberi. Marcel, wamanozotibatira kumberi. Wamanozotibatira kumberi. Ida. Anzi moroitire shumi uzochawika ndire again. Ida. Anzi mawigi imari ndoda yamakapfeka. No matter uya ku WhatsApp yakanaka stereki. Yakanaka zvokuti. Hanti kwakupisa. Takumanya netuma short wig vuka. Kwakupisa takumanya netuma short wig. Kwakupisa chakanaka zvokuti. Uya. Asi kusiro kwanda kugona kukama hangu zvakanaka nokuti zvinoyadza kuita sei. Unoita sei. Nezokona. Amen. Aiwa yakachekwa ndindisina kukama Faith, ndindisina kukama yakatochekwa zvakanaka zvokuti payanga yakapfekedzwa pachidhori yanga yakamira zvakanaka chaizvo, stereki yakatoenzana. Ini ndisina kukama ndangochipfeka ina ndambokama ini. Anozati ndizvokukama kama musoro zvonetsa ndosikamiwa nemwana. Saka zvomunhu anoti abana nangochipfeka ndichitouya palive handinambochikama achakanyatsochoka zvakanaka ichi. Ndanyatsochiona chiri pachidhori. Haiwa chinomira zvakanaka stereki. Ndisingagoni kukama. Right guys, tasara mbijana tusvike pa 550 tegai vamwe tingofamba tifambe nebhora tuone. Ansideshima how are you? Zvamuchandipa zita iri chichigone sezviri sei shumirai. Hanzi lipstick imeti imeti. I think ndakaidiko. Okay, pane mukadzi aidzitengesa, pane mukadzi wepadhayari sapa aidzitengesa chakuzandiani. Takadzitenga kudhara kune munhu iye. Udzara. Saka ndangotenga dzakawanda saka pepulu. Anozati pepulu inoda kumecheswa. Handina manje zvinhu zvepepulu saka handimboyanyi kuishandisa pepulu iyi. Because handina hembe dzepepulu dzekudaro saka nongozoipfekawo hangu. Saka yanga katogara yakangosara yakadaro. Hanzi ine tubhebi ye pamberi apa patinofanirwa kuiswa apa. Ine tubhebi ye tinofanirwa kuiswa pamberi apa tuchiswa nejeli yacho. Saka zvine zvida inozati zvine zvida time. Plus ini semunhu usiku unowu changoitika ndechekuti ndangopfeka wig ndikangosa lipstick. Asi chokwadi chiripo ndechekuti izvozvi t-shirt rangu randangozvipfekera irori hapana. Wig ndatongoipfekera kuti ndimaketewozve. Lipstick ndikangotipfekerawo zvokuti uonekere. Handimaona. Asi izvozvi ndakatosimuka mwana zvandakapfeka kusasuku munofenda. Munotofenda mwana zvandakapfeka kusasuku. Munotofenda. Handinokobuda face chete. Munotofenda ndikasimuka. Yes, British wanga warova wena. Right. Takwana guys. Tadzoka guys. Hapana nije kuchamhorosa apa guys. Tongoti pachipamwe tadzoka. Guys, nyaya tauya nayo inyaya iri sensitive anditi. It's a very sensitive issue, it's a very sensitive story. Sizvamunozati panapa we talk about my real life issues and the people are opening up vachishare nyaya dzavo. Sometimes mukushare kunoita munhu nyaya yakachitaura pano and it's a healing process. Umwe munhu anenge achitohila because zvatinotaura pane umwe munhu izvozvo anenge achienda go through the same thing chatinenge tichidiscussa pano. Saka through mukunzwa nyaya dzevamwe vanhu, through mukushare kwatetichiita, through mukupanana mazano muya umwe munhu anotofila zviri light.
Hanimona nyaya yekushaya mbereko mumaAfricans inyaya yakaoma, inyaya inorwadza. I would like to believe kuti vazhinji vari mucomment section hanzi simkaiti Messi unotofenda nditege ndichigarire pasi ndigandigare pano gatikuite zvenyaya kusimuka kutoiti mungatoseka ndikatozvipfekera chishoti changu chibhijama chekuvatisa munotoguduka nokuseka pakasimuka chishoti chekuvatisa chandakapfeka chibhijama ndangobvisa sheti racho rebhijama chiti ndikasara ndakabhuruka kakabudura hanimoona ndokandasara nako saka zviti kuti ndisimuke pana nanzvadzi dzangu dzizere panapa papana nabhudhi vangu vari pano vakawanda vakomana hanzi makuti fumbura tikupa nditora chokwadi ndireve nemai ndozvinto zvitoripo zvekuzasi hakuna kwakatopfekwa chishoti hacho zvekuzasi asi kuti handiti ndagara hangu handibudi kumusoro handibudi kuzasi here nokubuda apa ndo vanhu vangotarisika zvakanaka kuzasuka hakuna kana pressure handingakwanisa ndisimuke ndafika chishoti guys pane vanhurume vari pano vatinofanirwa kuremekedza wanditika vana hanzvadzi dzedu dzakazara pano pane hanzvadzi dzedu dzakazara pano pane handingaonekwi ndichisumuka ndakapfeka kashotika kaka pano kekuvatisa apa ndichisumuka ndenchizama kuita sei guys ndenchizama kutengesei ndenchizama kutengesa chii chacho hazviiti kuti ndingasimuka sideta tiri vakadzi toga ndaisimuka zvino hazvigoni kuti ndingasimuka handiti maiona mazviona saka handisimuka ikani my children unorevesa here shuwa ndinyatso kusumuka pana nanzvadzi vazere apa vanhurume vari pano vose votosumuka kotozisimeri vangu vakasumukira avo varume vachitengesa kana ndimiwo iko ndichimbovavarire kusumuka ndichimbosumukirei handiti kuda kuhwa nyaya pano imi chamokufunga kuona iwigi motenga wigi chete muona kumeso wangu kwakanaka kumotenga mafuta handitika chete zvezvimo kuzasi kuti wakapfekwa hakuna kana nebasa rose sera nekuzasi handi mazviona saka guys ndaichitara nyaya yekushaya mbereko munikikiri muAfrican community kuti inyaya inorwadza ende kazhinji panoshayikwa mbereko kacho kazhinji mumarriage mukashaya mbereko kunotanga kunzi mukadzi ndiye ane dambudziko even though pasina kuenda kunochekwa kuti pone pakati pemurume nemukadzi nokuti vakadzi avasiwo vega vanonzi kwanzi avazvari handiti varume chaivo varikowo varume kuti vanenge vane inonzi low sperm count yaye kuti anogona kusadza kuti aitse mwana asi dambudziko rose rinowira kumukadzi right handitika sometimes varumewo zvanoziva guys kuti no one can stop reg vakadzi varume vanogona tobuda kunze uko oinda kuna Mary anotamba magame ake ototi ndine nhumbu ndeyaJohn yotopiwa baba vakwakwa vanenge vasina mwana otofamba kuti ndine mwana saka vakadzi vasina vana kazhinji kacho mumafamily mavanoroorwa vanenge vari chituko vanenge vari chiseko vanenge vari chinyadziso vanenge vachitoudzwa mashoko ose anorwadza izvi hazvisiri mumafamilies chete mufunge makarorwa vanhu ava zvakozara even nesu mazimbabweans chaiko chaiko munoona even pasocial media apa hatichachikuudza vanhu handika shoko rekuudza munhu kuti ngoma harisi shoko riri kune vamwe vanhu ka harityise kutaura kwavari zvinenge zvitori so normal kuti kuudza umwe munhu kuti ngoma ndisingaziva kuti vana vanotengeswa kupi kokuti tiudzawo ngoma dziya dzinenge dzichitikwa kunzi ngoma vaendewo kunotengawo vana vacho ikoko nokuti pakurarama chako kunenge kuchiitika hakuna munhu anenge achiti ini ndoda kurarama ndisina mwana munhu wese anenge avoda tondirora vari mucomment section hanoona munhu wese anenge achiti ndoda kuitawo chii ndoda kuita mwana asi zvino miromo yayo inotaurwa nevanhu pano vanokanganwa kuti naivo vakazvarawo vana handiti hadzisi ngomwa handiti vakazvara vana asi vana vavo handika paunotuka umwe munhu chimuti ngomwa ndaona pakawanda cheko panotuka vanhu vachinzi ngomwa handika wakazvara vana vako vacho ivavo handika vana vakowo vachazoroorwawo ko kana ukatiunza kesi pamwana wako nekuda kwemashoko watuka umwe munhu wasingazivi munoziva here kuti vakadzi vanenge vasina vana vamamarriage vamunoudza kuti ngoma vanofila sei vana atete mumamarriages muroora sakaita mwana munoziva here the impact that it has kune muroora wamunenge muchiudza kuti uri ngoma iwe uri huku yemafidha wakauya pano kuzongodla hauzvari munoziva here kuti zvinenge zvine impact yakaita sei kumuroora musati maziva kuti ndibhudhi venyu here kana kuti ndiani vana vamwene muri mucomment section umu ende I know hapashayikwi vana titina nevamwene vari mucomment section vakatozvitaurira vamwe varoora vavo as I am speaking mukangotadza nyu kubuda pachena but you know it in your heart handika haisi nyaya yekuexposana inyaya yekutsiurana handimaona munonyoropodza instead yekuti mumire mwana chipo chinobva kuna Mwari handiti yekuti mumire nemuroora handika mutsvage kuti dambudziko riri pai mwana chipo chinobva kuna Jehovha handiti haatengeswi kumaketi haatengese kuflea market kuti vanhu vanongonotenga handiti kuna navamweni vari pano vanosvika pakutotsvagira mwana wavo mumwe mukadzi kuti siyana nehukwi tora mukadzi uyu handika anotivarira vana muno umu munoziva here mashoko impact yazvinazvo pamunenge muchitaura why am I talking about this handiti why am I talking about this
mazuva ano ndiri pakumira pachokwadi handika ndichikudzai sezvazviri handika inini ahead mwana wangu wekutanga at a very late stage guys. And ndofunga ndakambotaura ndiri kupeji kwaruramai because ruramai munhu anongoti munhu ari close to my heart panyaya dzekuti akatanga kutaura nyaya idzika zvaanotaura I can relate nezvinhu zvakaitika kudhara andimaona I can relate nezvinhu zvakaitika kudhara andimazvona before kwandiri zvandakambotaura ndakambonyora mucomment section chitaura kuti munoziva guys kuti kune vana vakadzi vasvika pakuti vakadya vanoandasa kunonza chanzi indanonanzva kusure kwembwa kuti uite mwana akanonanzva nenyaya yekuti ari desperate anodya nezvinoyera achinzi ita mwana andichimaona kuti uite mwana idya ichi handimaona ita ichi agoita zvese handimaona zvese unoita kunge munhu asina kukwana guys unopinda nepamwe pasina mbovhera wakapinda uchikudzwa nevabereki vako uchizama kuti zviite kuti munyaragwe mufamily anditi asi unozosvika pakutozongoona kuti dzimwe nguva mwari inguva inenge isina kukwana panozokwanawo nguva yaMwari ndipo panogona kuzokuropafadza wadhiniwo warivara zvakazoitika ndarivara ndatsamwa ndawa ndakanga ndatoudzwa ungoma hwese mai mwana ndakanga ndatoudzwa ungoma hwese ndatoudzwa kunzi chibereko chakatopinda mufiriji akazodla akazodii akachikwada bugwahana mashoko ese anorwadza ndakama experience saka tichikuza kuti ina handina chichandivhundutsa ine hangu handina chichandivhundutsa especially zvimashoko zvevanhu vandisingadozivi nokuti aibuda nevanhu vanga vari close to me aibuda nevanhu vakanga vari close vanhu vandaitifangwa kuti nditore kuti vanatite kungoti zvimwe zvinhu unongochizoti ini ndikada ndikuudzei papati ipapa pathi yangu yandakafamba ipapapa panyaya ikai nemi munonyatsokuona ndopamunogona kuzonzwikisa zvinhu zvakati one day. The problem is anditaure anything ndoramba ndakanyarara kana vanhu vachitaura zvavanenge vachitaura vachispekulata ndotarisa ndonyarara because havazive chokwadi. I am the only person who knows the truth. Dai father diaries vanga varipo ndaigona kuti musaburitse fesika chitsanangurirai apa ndokukumbirai kuti tsanangurirai vanhu vari pana pachokwadi vagone kukuudzai vaikuudzai. Inda vakasvika pakunonditira mwana kunze pafeya handidi kunyepa nemunhu wemumaraini medu pave nemunhu anenge achikirema kuti ndine mwana mai mwana the words dzinobuda worse kuita times kuita worse mashoko anobuda kuita worse. It's a story for another day. Kana ndakanyatsa kufarisa chako ndakanyatsa kumwira ndichanyatsa kukudurunura zvinyatsa kukudzai kuti muzonyatsa kuona kuti chokwadi cheche chende ichi chasitaurwa naSIS MELLY vachitaura voga hanzi angava makore mangani. I think it was after 13 years. It was after 13 years. Munhu anotanga achimira newe anombotanga akamira newe achimira newe muwako achiti aiwa muwako achimira newe kuzosvika tozochuniwa kuenda kusaidhi rehama dzake. Handiti mashona. It's a story for another day, Diane. Remember kuti sevakadzi panogana chikudzai takapinda nepakawanda mune muchiti pamwe kuda ndinenge ndichinyepa. Kuita unozita mwana wave ne29 years. 29. Pazvinenge zvichiitika unenge usingazivika unongozoziva ya product wakutoudzwa nehama kuti kwava neproduct iriko mai mwana unenge usingazivi unenge uri murima. You be the last person to know. Unozoziva atokura zvato unenge uri murima because you be focused nezvako zvaunenge uchiita uchifamba uchididi hausi kutoziva zvimwe zviri kuitika kunze unozongoza uchinzi hamusi kuchiziva ndo zvakaenda zviriko kune mwana uko. Saka anyway guys, I know a lot of people who are going through that now as we speak. I know a lot of people late midhamarwei kana uri mumarriage inenge tori too late isingatoiti inenge too late isingatoiti kana uri marriage it will be too late kana uri marriage it will be too late.
inenge too because remember vanhu vanenge paunotsvaka kutorogwa chako chakugore rekutanga gore chi2 handika vanenge vatotasira kuti pange patovepo nezviripo anti mazviona letu taimbosheya stereki kuseri letu taimbotaura stereki kuseri naningikiri namagugu stereki 29 yakanaka chose kuti uti ako mwana wako kana uri single antiona kana uri single aiwa zvakanaka even kana uri single even 30 unoita kana 30 wanapana nokubvunza ndatipinda mumarriage wopinda marriage ne 20 years wapinda marriage ne 20 years ka wodzidonza kana kuti 19 years kana kuti 21 years kana kuti wapinda ne 21 years kana wapinda ne 13 years wodzidonza woita 2 years chako chaiko usina uone kuti mashoko anotanga kusimuka sei umaone mashoko anotanga kusimuka sei zvinonaka uri single paya. Yes, I was Father Diaries, we went to school together. Father Diaries, we went to school together. Father Diaries, he was my senior at school, I was his junior. Kuchukoro. Toda tinakumbonya sozo enjoy yacho kuti wapedza uzotanga kuti hanzi ndombofara tata tove tose kudhara. Saka but guys anyway ndoda kungoti timbotaura nemamwe vanhu nhasi vari kusangana nezvinhu zvakadaro anditika timbotaurawo navo mumbovanyaradza muchopa mashoko enyaradzo anditika muchitaurawo navo because vakawanda anyway andiselina ndipindirewo nhamba andiselina ndipindirewo nhamba ka andiselina ndipindirewo nhamba so sorry inini ndichoti ndave bhoka ndinotori nevandoziva manje vandotaura navo manje anditiona vandotaura navo kuseruku like ipapa zvakazira ndifunge topic ikai ndeimwe nyaya yemwe munhu ndaitaura naye kuseri uku andiona yakandichemedza ndakachema antimoni ndakachema I hope she is in the comment section kana ari free azvifonere ataure nyaya yake ega anditi mazviona maybe ndokuti munyatso kuti munzwisise anditi maona andiselina ndokumbirawo mundipindiro nhamba varipo here andiselina kana kuti havapo vadisapia ndokumbirawo kamunhu ane nhamba ningikiri ane nhamba andinyorero namba mucomment section ndipine nhamba ndokumbirawo ane nhamba andinyorero mucomment section ndipine nhamba ndokumbirawo munhu ane ningikiri ane nhamba andisiro nhamba mucomment section ndipine nhamba vana it's like maadmin ese hapo panapo maadmin ese anenge asipo ndokumbirawo mundisiro nhamba ndipine nhamba. Right, thank you. We answered Avapina, right? Number yauya you guys. So I'm going to open my lines. Kuneva nenge vachida kufona kuti vataure nyaya yavo anditika. Okay. Vanenge vachida kufona kuti vataure nyaya dzavo tionesane tinzwe chandinoziva ndechekuti mucomment section amushayikwi vana vamwene amushayikwi vana vatete amushayikwi hama dzimwe dziri kutotaura zvinhu zvakadaro kune vamwe vemufamily ndiani wapinda pakairafiki ladau ndiani zverafiki ladau yowapinawo pakapinwa kunzi rafiki ladau wakati hayu hapana namba yakapiniwa apa asi ndisiri kuona hapana namba apa pakapiniwa munhingirikiri uyo munhu uyu mene nditsvake namba dzacho hapana namba apo hapana namba apo mene kuti zvafamba sei right saka guys I'm opening nikikiri rafiki uyu ndofunga wafarafana afarafana achona akapiniwa padhari andiserera munotitei shuwa mukapinda mugostiro paringirikira apa nasi wafana usikaiti havati rafiki azviona ari padharis andiseliraka musada kutanga nekuti setsaivo zvakomunesa rafiki kuti adii panapa
Zvakaoma. Hachadobvi pano Rafiki ndakapinda. Utonozama kuti kune kugurupu kwandakaenda vakanondiona vakandifa vakandifarira vakatosvika vakandipinda. Zvakaoma handisati ndamusadaro so. Kola hello. Asi handisati ndavanotiganira chaiko. Shuwa kupinda Rafiki mukome section. Dzadzose gwaiko zvino dzabvisiwa vanga vabvisa vakabloka Rafiki vakaisa Rafiki. Right, taura kokola pano mwari kufona taura tinzwe. Zvakaoma zvo. Taswera sei kona imira ku Rafiki wadzoka uyo. Rafiki achabvi pano guys. Rafiki achabvi pano. Uyo arapo mukome section. Arisana nemunoganga ini. Taura tinde mberi nenyaya. Zvakaoma. That's why SIS MELLY ndakafunga kulonja brand remakapos because ndakaona kuti makapos mazhinji anodhumana nazvo nyaya yekushaya mbereko nekuti vazhinji pavanopinda mumusha vanenge vaine high expectation yekuti ndichingopinda zvangu zvinobva zvadii zvaita ndobva ndatongoita vana yet sometimes vekusaidi rana Abhero havacheko hama yavo kuti zvakamirawo sei kuna Abhero. But wati wakaita brand rako wati wakavhura peji rako brand rinoda kudzidzisa vanhu zvemudzimba nezvevana nezvechichi. Okay. Saka iwe unodzidzisawo nezvemudzimba Miracle iwe usati wambopinda mumba unovadzidzisa chii chaunoziva? Zvimwe zvadei ndichivadzidzisa zvinhu zvekuti ndakaona Samuel zvichiitikawo Samuel saka ndochizoonawo nekuvewo machuwa kuti no vanhu vazhinji makapos vari kurasika apa neapa neapa. Alright, ndiri kukunzwa Miracle. But ndinoona sokuti iwe wasati wambopinda mumba kuroorwa Miracle. Hausati wave nemwana. Wesi still uchitori virgin. Iwe wacho, you are still a virgin. So inini ndingatoka here ndambudziko rangu kuzoudza iwe Miracle munhu asati amboroorwa kuti ndaona Miracle uchibhesa nezvinhu zvawakaona. Masituations anosiyana kaMiracle. Ndoda kuti uise papo munin'ina wangu. Masituations anosiyana. Anosiyana. Mamwe wakaona iwe ndiwo wakaona. Kwa usina kuona unomahandla sei plus you cannot nechi situation yangu inini ndi situation yomwe munhu antiwaona. Saka pano tinetsei papa saka handiziva hangu kuti brand rako richakura rakanaka direction ipi asi ndoona sokuti kuti makapuzi ari made up wamanya dei wambodzora speed wamanya dei wambotanga kuti akana kuti vanhu vasvika kana kumalate kumakore epamusoro vasina kuroorwa muchisheya nyaya dzenyu handiona muchibatsirana kuti toita sei makore atavi aya tisina kumbopinda mumba kusvika pa40 no mwana nokuwanikwa tingabatsirana sei ikoko kuonogona kubudirira engule wauya nayo iyi ndinyatsokuona kuti nyatsokubuda zvakanaka handizivi kumbokuonesawo munin'ina. Aiwa inyaya yekuti zvimwe zvinhu vazvizvo kuti unenge uchingoona passing like nyaya iyoyi yevanhu vanoshaya mbereko zvinhu zvekuti unenge uchiona musociety paunenge uchikurowo nevamwe kuti aigas ndo zviri kusangana nevamwe vari mudzimba umu saka inini manje ndochizofungawo manje pachikuru kuti no munoziya kana munhu asanganawo nedambudziko rakadai like you said kuti ipapo panenge paakuchidowo kuti ana amwenewo nanatete hanzvadzi dzemunhu dzochimirawo nani
ona na miracle ora iti miracle reka ndikubatsire miracle reka ndikubatsire nekuti wandinetsa seri nguva yareba uchiti sisi ndinde hande ineni pa live munotaura zve brand rangu saka nhasi ndakuwana kapa live tochitaura zve brand rako over diaries achikubatsirawo kuda ndinde chikanganisa wandizivi asi ndoda kubatsira ndoda kuti uite brand rako rinokura ninno wangu handitika ratinoziva kuti chero tikati munhu indayo kuna miracle unogona kumubatsira toti sei munhu auya kwauri iwewe nedambudziko rake handitika akudza kuti miracle inimba mangu mukutonetsa izvi so mwana aramba kutamba iwo hausati hauzvizivi kana kuti woti wotanga kumukansela murume wacho yoti naye ambuya munozivei nezvevana imi kana kuti munozivei nezveimba imi unomupindura chiti kudii ndakazviona mandaifamba ipapo ndendakukansela ndichitaura kuti unoona hanzvadzi zvinoitika muupenyu sometimes haisi problem yemukadzi wako pamwe ndiwe haukwanisi hako kuchitaura kuti chi ndo zviri kuitika kusaidi kwangu and sometimes mumweka inogona kunge ine mweya chezvairo unoziva mweya madzidza inobata zvekuti sometimes mumwe munhu anogona kunge akaitirwa miko yekunzi okay fine enda kwauri kuenda but uchadzoka hako unodzoka usina mwana uroro aiwa hapana chakaipa miracle but ini kukuudza kwandiri kuda kuita sasisi vako ndichikubatsira handitika takasiyana zvishoma futi wave ne40 chiko yewe miracle wava ne40 45 35 handiti waona so indoona sekuti de wanga wati waita group rekuti vasikana vese vatinonokei kurogwa yaitisangane mosangana muchinyatsotaura handiti nokuti wasati wambopinda mumba ndo pamunogona kuti unyatso kupusha brand rinofamba zvakanaka because vakawanda nedamanda matambudziko akadaro handiwaona vakawanda toshati marriages ndodziwana kupi makore afamba murume hapana sewe wese uchiri virgin hausati wamboiziva kana mboiona hauna unongoiona pamapostora pafacebook apa hauna umboiexperience live kunyatsa kuiona hamira kunina iya idzi hadzisi dzako dzemumba idzi hadzisi dzako idzi ndedzana undised nights dzemumba idzi ita dzemasingles ita dzemasingles kuti ndo zvandiri so pamwe ndosaka ndiri kutadza kudii pamwe inogona kunge iri problem yekusaidi kwemukadzi kwekuti anogona kunge akaitirwa miko kusaidi kwekumba kwavo kuti allright iwewechi roorwa bhatichi ita tinoziva kuti adzoka zvako usina kana mwana wani kana kuti unoibata nhumbi yacho but hakuna waunosvika anobva angoita mamiskereti no chiripo ndechekuti we want to help miracle kuti brand racho rikure anditi but kuti tiheupe timubatsire inini hangu ndoda kufarira kuti ndiudze miracle chokwadi nokuti munun'una wangu anditi kuti ndimuti ita zvako zvinoita izvi chidaisoka kana ndimi guys anoita live yake miracle ata malive kapa miracle ata malive ake anenge ane vanhu vake 3 saka rinokura sei brand racho rinokura sei endozati akaita live yake yemasingles right now tinomupushira tomupa masingles kuti guys miracle atanga program handika tomumonita achita toona because izvo ane experience nazvo antimaona vanotozarako vachida kunzwa kuti zviri kufamba sei tikuzvigona sei iye akazvigona sei zviri kudii handimaona iyi ndinoti brand racho rikure torikudza sei anondinetsa fdcc ndibatsirei pabrand rangu rikure ndotoshaya kuti nini ndorikudza sei brand racho hani muri kuona pandoda kumubatsira kuti brand rikure anti muri kuona ndosaka manza nchiti wadi kuti umbofokasa nekuti masingles omira nemasingles antika oita page rake kana kuti group rekuti todza masingles ndaye munopinda uko voita timetable live iye anoita malive ka anenge achita live ari panhiki vachitaura vari masingles vari vega pachigrupu chavo chinenge chiri chiclosed group chemasingles otangira ipapo antimaona but anyway miracle rega nditaura nichidai so anyway kana muchida mune maproblems aminawo muchida kubatsigwa miracle anokansela antika munogona kuenda kuna miracle anokanselai mamarriages maproblems emudzimba maproblems ezvakawanda miracle aripo ane passion yekubatsira vanhu ane passion yekuti adi kwanise kuti afambewo nemi muchitaura zvinoitika pakati mechivo peji akatovhura chi peji rake rinonzi kudii peji rako miracle
Okay, empowered for life, couples and single parents. Saka imi guys, inda munotsvaga empowered for life antika couples and single session munofollowa page la Miracle antika ende munofollowa page la Miracle vasikana anditi mukaona Miracle yokana wakuitawo malive itiudzewo tishare malive acho antika tosharewo kuti sisinda kupamba pa live ndosharewo live kuti vanhu vadiyo tiuye timboteerera tikuita sei tichionawo toda kuti rikure anditiona saka indiri kuzitozvama kutsvaga engu yekuti torikudza sei brand rako iroro. Thank you so much. Nekuti the ndakauya nepfungwa iyoyo nekuti like ndichinoba tiri mumacouples imomo mune like issues ekuti let's say tomboti pamwe mai vanga vari single before vane mwana wavo handiti vakaita wavo vaita mwana then vororwa nasomeone then pochiita ishu yekuti mai vanezvo vanenge vakaitwa kupi kwavaembenge vakarorwa kwavanenge vakarorwa ondizodiwo ndizobata mwana madho achimuti iwowe ukusaiduka uchaenda vakufidha mwana neinformation zvandakambonzwa handiselina vachitaura pane imwe live vachiti no musifidhe mwana neinformation isiyo kusaidwa namai zhinji kacho ndozvinowanzoitika kuti vamwana mai vanobva vachitanga kufidha mwana vachituka baba vemwana achinzwa to the extent mwana anenge akuchizvifunga kuti saka inini ndine hama here kana hama dzangu dzichinzwa. Okay, no, we hear you, Miracle. No, ndoda kuti kana waita next time ndoda kuti ndiuye ndionewo ndichicontributewo palife yako tichitaura tichiona kuti haufa anditika I think since unoda kupinda muindustry kai for now I encourage you to use this as well my sister panoitwa malive life coaching antika follower umboteerera taura kuti kudii kwese kwawaona page inoitwa zvinhu zvekutaurwa zvinhu zvelife chaiko chaiko imboenda uchinoteerera kuti ugaine zvakawanda knowledge yakasiyana siyana yakawanda inobva kunzvimbo dzakasiyana siyana so that kana wakuenda palive nevanhu vakukubvunza questions newe you'll be able to answer. Anditika yes. Thank you. All right, uri kuita live rini? Wednesday next week. Yeah. All right. Also Tuesday. All right, Miracle. No, thank you. We love your passion. But tidango tingo kuguide tifambe newe zvakanaka kuti brand rikure and tiona chat. Thank you so much, Sis Mary. Hanzi nevamwe ugozo yatokuita hot seat kuti vanyatso kuziva and I think that's a good idea. Wozouya pana patokuita hot seat kubvunza mibvunzo hot seat kuti vanhu vakuzive. Aiwa. Ndizvozvo right no problem saka ndichakuudza totaura kuseri wozouya pa hot seat. Thank you so much, Sis Mary. All right, munin'ina wangu all right sharp right. Hello caller. Hello. Yes, maswera sei caller atizokere ku live yedu tatangoti ti accommodate Miracle. Mama maswera sei konasi? Maswera sei Sis Melly. Taswera. Makasanganawo nechini. Tiri kunyatsokunzwa zvakanaka stereki. Alright. Inini ndangoshare mujeni yangu pandakatanga kupinda mumarriage. Ndakapinda mumarriage at a young age ye 18. Saka ndakazogara makore akasvika iwo 12 years ndisati ndaane mwana. Asi problem yanga iri problem yekuti ndaiti ndikabata pamuviri ndaizoita miscarriage at a late stage. Saka ndakadaro ndaingogara munoziva Sis Melly vanhu vanotaura zvavanoda hama chero nyangwe vanhu vekuchechi vaonenge kuchitotarisira kuti vanofanira kukamfota vanenge vachitotaura mazwi asingaite zvekuti unobatikana zvekuti unotadza kana nyangwe kunamata chaiko. Saka ndakaita mamiscarriages anokwana kuita iwo 4
pamumarriage mangu ndakatanga kuita pregnancy ndandisinganonoke kubata pamwiri ndaingoti ndikangosiyawo mapiritsi kana kuti ndikasiya idhepo handatobata pamwiri asi ndaizongoti ndava kuma-6 months kuma-7 months 6 months mostly ndopandaiwanzoti kutanga kuita sekungorwadziwa zvisinganzwisisika utoshaya kuti ko zvandanga ndichingoita zvakanaka nguva yese ndobva ndatanga kurwadziwa yekutanga ndoyandakanyanya kushaya kuziva kuti mozise ndanga ndichiri mwana mudiki ndanga ndisati ndatombonyatsoziva kuti zvinofamba sei saka ndakangoti ndakamuka makuseni ndichingonzwa kuti mwiri wangu wakaneta-neta ndopandakatanga kunzwa kurwadziwa munoziva zviya zvekuti tandiri kunoko kusauti kusa kunoko mapenzi mama wangu baba vari kuzimbabwe laki ndaitove nasisi vaive padhusi sisi vangu chaivo vaigara pedyo neni ndoa ndakatofonera kuti ndiri kurwadziwa ini tikatoswera the whole day vachingoti vakangotishingisa vati manheru ndopandakazonzwa kuti hazviite tichisvikawo kuchipatara manesi vachitoti hapana saka second one yachoni it was more or less the same kufamba taifamba taienda kana kumaprofiti tonosvikawo munoziva zvekumaprofiti unenge uchingoudzwawo kuti zvemukumusha kwenyu pane hama dzenyu vana mbuya vasingadi kuti muvake musha mubate vana muite sei taingoitirwa munamato munoziva zviya ndakamboseka zvangu imwe life yamaitaura nyaya yemasare iye vanhu vasingaziye kuti sare chii taienda tichinochekwa masare asi kasingagume zvekuti ndakapedzisira ndati inini ndikanzwa futi munhu anoti ndoda kukucheka sare ka I will never do it. Ndakataura ndikati I will never do it because unopedzera ina hangu zvekung'anga ndasingai ndaingoitawo zvekukechi nezvekumasowo izvo zvezvo asi nezvekumadoctors asi kumadoctors ndanga ndisanyanyosimbirira since munoziva unombotanga uchibhesawo nezvekuchechi uchingoti semweyawo yetsvina zvinoita sei zvinogona kudarika asi ndakazoti regai ningoita fast forward nditi palast miscarriage yandakaita bosi wemurume wangu akaofa private kuti ndinoitwa stitch rekubata chibereko ndakavhura zvangu peji ndaiti ndichazobatsira vakadzi chingotsanangurawo vanenge vane masame problems pamwewo vanokwanisa kubatsirika saka ndakabatsirwawo zvikaitwa privately vakaisa rinonzi madonald stitch but ndofunga ndanga ndane 4 months 5 months ndobva ndaita infection mukati muye ndobva ndaita futi miscarriage futi apa ndopatanga takabatirira apa murungu wemurume wangu anga aburitsa mari yakawanda yekuita maoperations iwayo ndakarwadziwa SIS MELLY munoziva life yangu yaingove yekungogara uchingochema nditi ndikangopfugama kuti ndinamate musodzi inobva yatanga kubuda ndongonamatawo zvangu but nguva yangu nguva yakawanda yaive yekungochema unenge uchinamata uchichema asi last 2019 pandakangoperwawo nebasa ndopandakangoti regai ndimboita sei ndimbosiya mapiritsi ndiite seiko ndikati inini zvekuenda kumaprofiti kana kuti kupika asi kumbo ndikuda kuti mwari kana muchindiblessa muchandiblessa apa ndopane blessing yangu ndakabva ndapfugama tikanamata murume wangu anga ari munhu ake akanaka haana kumbogara aita zvekuti anobuda kana kuti kutsvagawo mumwe asi hamawo pane vakanga vakutomudza kuti iwe uchazosvika pakuchitenderera usina mwana wadi kutsvaga umwe mukadzi kana kusaiti waita mwana wadi
asi aingobuya achindiudza zvese zvinenge zvichitaurwawo nevanhu kuti vanhu vari kutaura zvakati achingondishingisa achiramba akandishingisa saka ndakazobva ndangoti apa pandiri kuzvitakura apa ndigaimbonyanyoconcentrata steki nekuchipatara saka ndakabva ndaenda kuclinic ndikanobhukisa chibva ndanoitwa same procedure yandakaitwa palast miscarriage yandakaita futi asi takanamata munoziva madhokta vasati vandiita procedure mutheatre so vakatanga vanamata ndobva vapedza vachipedza ndobva vanamata vakati we are praying kuti Mwari vaite sei vakufundise saka ndakabva ndazozvitakura andotoona 6 months 7 months munoziva pa 6 months ipapo unoshaya kuti ndaibva ndashaya kana kuti ndoita sei ndakutya kuti time iyeyo yakuita sei yakusvika asi Mwari vakabva vaita sei vangoti vakandishingisa saka takarambawo takangoshinga 7 months 8 months ndione ndatosvika kuchi ndatosvikawo ku9 months ndatoendawo kunosunungukawo vati ndazonobviswawo stichiri enda ndasunungukawo mwana wangu ndatobatawo mwana Mwari atondiblesawo mukorona imomo mekuti vanhu hapana kana akamboona kana kuti akamboziva kuti chii chaiitika vanhu vakazongoshamisika ndaane mwana vamwe munoziva pavanhu pavakanzwa kuti kwaane mwana SIS MELLY munoziva vanhu vanga vasati vambondishanyira vakaita kuita line padhoo vachibesanwa kuda kuona kuti shuwa here vachida kunyatsoona zvishuwa kuti ishuwa here munhu uyu ane mwana here ende ari kuyamwisa here mwana ndewake here vanhu vanga vasingatombofunge kuti ichokwadi vanhu vanga vasingabvumi kuti kwadi SIS MELLY asi chandongoda kushingisawo vamwe vari musame situation ndechekuti usalutsa hope pakunamata unongoramba uchinamata ende statement iya inotaurwa kuti paunopererwa iwewe ndopanotangira Mwari ichokwadi nekuti ndakanyatsa kuzviona inini pesa apa ndainamata asi apa ndakabva ndati ndaive nekutya ndaiti ndikatanga because pandakaita miscarriage yekupedzisira ndakagara 6 years ndakangogara ndichingoti ndichitya asi Mwari akazongoshingisa munoziva ndakazongoshingisa ndikati imi Mwari ndimi wandakunira naye handichamire nemunhu handichatatse munhu handichatese Mwari vangoti-komborerawo vatongoti blessa saka ndinoda ngoshingisawo vanhu vari mumarriage inini after 12 years ndaane 30 years ndopandakabatawo festival yanguwo Mwari wakati blessawo tichingotendawo Mwari saka nangoti ningosheyawo ndichazongoforwardawo peji rangu kana makasununguka vanhu tongozobatsirana vanenge vachidawo kushare information nekuzotsanangurawo kuti maprocedure andakaitwa zviri dhidhipi kuti zvakafamba sei zvikazoita sei Thank you Kola, at least I'm so happy for you. Iwewe nenitirindana chaiko I had I think ndakupinda mu 29 ndakupinda mu 30 marriage at 18 kunana 30 kokoko kana mukatibvunza vanhu zvakamwiwa ka tinokudza the list is endless kumasari kwari kutaura ka handizi kuti ndakachekwa mangani Kola handizi kuti ndakachekwa mangani unoza geregeti zvandaikudza nyaya yemasari kuda maiti kuda ndinongozviona ukandozvitora ndaitotaura zvandoziva unoenda kana uchida nochekwa sari guys ka hembe dzaunenge wakapfeka idzi unochekwawo dzisi yako ndozvawakaitwawo Kola kati wakadzokera nadzo unochekwawo sare hembe dzawaida wakapfeka idzi unosiyiswa wopfeka dzimwe nyuwani mai mwana sare iri pamwe dzimwe ngoniswa mushonga wokuti haugari pasi handimaona haugare pasi sare iri handi unenge wachekwa kumasuro haugare pasi kudai so kuinda kutele tintonga wafunga rutatu ruviri kuti nai Mwari Jehovha ndoinda here kuya kuchangopinda kugehena because ironda remember kuti ironda rinenge rachekwa kumasure inyama inochekwa kumasure kwanti saka panosara pari ronda kumasure moza kunorwadza paunonati mutoileti kudai so mai mwanaka ronda riya ronovhurika futi
Hanimona ronovhurika futi kuti 1 rotangazve kugwadza mai mwana apa mushonga wacho waiswa ini vanhu pandakamboswa nevamwe mbuya wanga vari muzetisiso vakanisa mushonga vaiti kwa he unonodi unonopisa sare mukati munoona chinhu chinonzi chinopisa chifungai kuti chinoita sei pamunhu imi guys unobva kuchita kunge wakatakura siki kunge wakadii uchifamba kana zviri zvokumwe guys hatidi kudzana mazai mambishi sitakamamwesu mazai mambishi takamadudunga mai mwana zvokuti he zai mbishi rosemesa kudi rakundisemesa iko zvino teme yacho takaridudunga zai mbishi mai mwana magwavha chichinhingi tambo dzemaziyoni tai mungangoseka iva kuti kuda mungangoti jo kutozati zvichatenderedzwa zvichafamba zvichadii but it's not hazvisi zvinhu zvinosekesa asi zvinhu zvinoti but ehe kune vamwe vane vari free to kuseka yes we give you the consent antika but tikuda ngoti encourage tambo inini ndakakura kakwedu tisingazvizivi zvesezvi tambo unoenda kuno tambo dzegreen yered newai kumaziyoni uko kwaningwaiswa tambo idzi mai mwana uchafamba nadzo pane vanhu mai mwana unotodza kana kusumuka kuti ufambe unhingirire munongonzwa imi guys hatidi kunyeperana sari hasi mapiles sari kwainzi sare raenda iri sare radzoka mai mwana fungai kuti ndachekwa nhasi indati ndikachekwa nhasi handiti after 2 months konzi radzoka mai mwana ndodzokerazve akuporika uku nekuti akumbini mhepo andikunogara wakapfeka bhurugwa pendi saka mhepo muzana takudza uri kudetoza vanhu ndezvita kunge tikuita mafirimu but ichokwadi hakupori kunenge kuchiri kutorwadza kuti unokusatanyatsa kutorikavha mai mwana konzi radzoka ndonochienda zvakunochekwa wakuchinja munhu oti vakarikonewa rikandindewo kumwe handiwaenda wosvagirwa zvekumwe ini vatete vangu vamwe vatete vangu vamwe vari gokoka vakasvika pakuti hai wandaneta because baba vangu vaingoti fambai nemwana wehanzvadzi yenyu fambai nemwana wehanzvadzi yenyu munyene kuti haufa hapana pandisina kupinzana vatete vangu vedu hapana pandisina kupinzana hapana pandisina kupinzana vatete vangu hapana vachizama vedu kuti pana nepana but chandinoona zvimwe zvinhu zvikaizvi zvinenge zvine mweya yemumafamily like inonzi zvinofollowa bloodline I think ehe nokuti ini zvakazoitika pandakanochekwa 5 nguva imwe chete iwewe wakachekwa 5 ini ndakanzi ndandine mama anga ari mudumbu handisi kuti mudumbu vaimaona sei pamweya guys iye aitanga akuendera pamwe watu zvakaoma hazvo vanotanga vanonamata newe vapedza kunamata newe pavanenge vakuenda manje vanenge vari pamweya manje vachinosvika so vanongosvika kuti apa vachidai so apa vedowei vanhukadzi takashinga munoziva zvinongonzi respect your mothers so respect munhu anonzi munhukadzi ka zvinhu zvakaoma zvekuti munoona kuchekwa nereza iyaya brandi new munhu achinyatsa kucheka kudai so brandi new reza akuindi reza sharuka kuenda reza new one mai mwana inovedzenga iya yosvika yoni haasi mastoni dudu ndichauya ndichikudziseri zvemasari because ina handiti zvokuverenga ndinomaziva nokuti takamapindana nawo masara indainzi ndine akanga ari mudumbu ayo anga ari more than 20 hamene kuti aionekwa nepai mudumbu mai mwana kumwa uku unomwa makambona zvandinokudzai kuti kana uri pangwa munozati even paunozonzi waita nhumbu paunoita nhumbu yacho paunoti nhumbuka unenge chikuti hapana kungo hameno unoza kana waluza hopu mai mwana paunozonyetsa kuziva kuti zvishuwa ndiyoka unoita kunge kutsvaira mumba utsvairi kuti inogona kungodonha unotoita kunge kuchati yakudonha nhumbu yarega nditogara ndingoita munhu anenge angangogara unenge kutoibata nekids gloves mai mwana kuti uti ndiri kudai so handimaona saka nyaya yenhikiri yemasare nyaya yekumwa zvinovava nyaya yekudla iyi mai mwana hakuna munhu anoita sexi mai mwana semukadzi anenge atsvaka mwana ndikunyeperekoni aiwa sisimeli kana uchitsvaga mwana unoita unge wakupenga unoita unge munhu akutokusa ndikazvifunga ndoseka so ndikazvifunga so kandozonzwira vanhu vari musituation tsitsi kana pane vanhu vakuru vanenge vachingoti vototanga kutokwenyana kuti uyu anaro ivo vanenge vachizviziva ivo unenge usingazvisivi
vazive kuti uyu munomuona zvakaita kudai fanika inini ndiri muslenda ndakaslima ndaibva ndatonzi muri kumuona uyu nekukonda kwake ikoko anaro anokufinyama munoziva zviyo zvekuti vanhu vakuru vanenge vachingotaura zvausinganzwisisi kuti ndizvo asi zveshuwawo ini ndinoonawo zvakabatsira nekuti vaiti ivo kana paunozobatsirwa paipai kana ririmo mukati rikangoguma mwana musoro chete hanzi mwana iye anofa kana kupenga kana chirema saka ndozvakabatsira nekuti ndakaenda ndakatochekwa ipapapa ndine nhupi yandazobata mwana iye ndakaenda ndakanochekwa vanowanza vanoti hava kuchekwa une nhupi but ivavo vanokucheka nekuti vanenge vachicheka vari pamweya vanoziva saka ndiona zvakandibatsirawo zveshuwa zvakandibatsira zvekuti alright thank you very much kola rigatimbonzwawo vamwe thank you sis Melly thank you very much alright takabva kure ini ndine 42 saka nokuti zvandakaona muupenyu zvingani ndiona zvinhu zvakawanda muupenyu makore angu afamba handisi mwana mudikika ndaona zvinhu zvakawanda muupenyu ndinonyatsa kukudza ndati gaizika makambona unoita senge uchati kune murume anytime huya pawafungira hakuna munhu anoita sex semunhu akutsvaga mwana because ndinenge uchingove nehope yekuti pamwe nhasi akadai kana ari mastaira yawo handi munenge muchiudzana nhema mastaira aya kwaita wakadai so zvinokurumidza kudai ita pamwe zviri kudai ida hakuna mai mwana hakuna paunenge usina kupinda napo mai mwana hakuna ende muri kuti kwai sare mapiles sare hasi mapiles rekumasure sare isare pile ipile pile rikabuda kumasure unotori kuona kuti pile rabuda kumasure handii unotonzwa kuti rinenge riri zinyama rakati kurei kudai so hanimwana sare manje haurioni asi munogona kurinzwa mukaenda kutoilet ka nda kuti muteere kune vamwe vanhu vanoenda kutoilet handitika John kariwa tibvire mukaenda kutoilet handiti ukaenda kutoilet papa guys handi munonzati ukaenda kutoilet ukagomera handi maona unoputika na wapedza na toilet unogona kunzwa kunge pane chimwe chinyama so kunge pane chinhu chinoda kupesera kupinda mukati kana kudi ndo sare iroro ndo sare gwadzi rinovava mapauzi anorwadza sare rinovava harirwadzi saka mukadzi mukomeni section kune munawo vamwe vane masare umu vanenge vasingazivi cheka panoda kutoilet kuti unenge uchiita kuvaviwa zvokuti unenge uchitokwenya kutanga uchakwenya kumasure uko ndo sare iroro antimaona ndo sare iroro right kola hello taswera sera sei taswera inini ndaichidango cheyawo nezvandakasanganawo nazvo ndine ndisati ndane mwanawo murundinzwa tikukunzwa inini ndakaroorwa ndine 18 years 2005 and then ndaroorwa 2005 ndainetseka kuita nhumba yanga isingambobviri yabata handina pandinoti ndakamboti nhasi ndajamba nhumbu inenge yabata ndaingoramba ndichigeza 2005 2006 2007 2008 2009 ndakataka kutukwa nemashoko nanamweni nanatete vachindituka and then vachindituka kudaro murume wangu akasvika pakunotsvaga umwe mukadzi kusaiti anomutsvaga saka inini ndakaona nhamba dzegirlfriend yemurume wangu ndobva ndamufonera ndikati siyanai nechii nemurume wangu amwene wangu vakaenda vakanotora nhamba dzemunhu uye vakamufonera ndiripo vakamukumbira regerero vakati tinokumbirawo regerero tinokuda muroora kuti uye pano uzotizvarira vana watinai panapa ingomwa haizvari ndiripo mumba SIS MELLY vavafonera kudaro ndaingochema ndaiti kana vakandituka ndikarwadziwa apa pandaigara paive nebhatumurumu yaive neshawa ndaivhura shawa SIS MELLY ndochema kana ndichinge ndachema ndapedza ndogeza ndobuda hapana izvounoti ndiri kuchema ndiri kurwadziwa saka ndakanga ndaneta ndisisina hopu ndaingoenda kwakawanda ndichinobatsirwa zvichiramba and then 2010 ndobva ndambofamba kumwe ndakatonosvika kunonzi kuchii kunoitirwa musangano wechechi wezekisisuku ndakamwisiwa matii ndikadii SIS MELLY hapana kana zvakaita and then early
2011 ndakashanya kune imwe chechi shoko. Ndashanya kune imwe chechi yatopera. Ndakabva ndakanzi nevamwe mai, ndakatomira pamusuwo wechechi ndidatobuda. Ndobva ndatonzi nevamwe mai, imi mai inimi ndanzi ndikubatsirei, ndanzi mune masaraminawo, kana mukasachekwa masaraminawo mufe makabata mwana. Saka inini ndakanga ndangove munhu ndandisisina hopu, ndichiti inini ndichaitawo mwana here, nekuti zama kwese kwandaita ndaneta. Then mai vakabva vanditi mutenge reza muye nemagilovhosi, mutenga nezambia, mundivigire sipo green bar 1 chete, and then muya kumba kwangu mangwana. Ndakaita saizvozvo sesimeli, ndikatenga zvinhu zviya, ndaenda ndakanochekwa masare sesimeli zvairwadza, ndakachekwa zvese kumashure nepamberi apa. Masara anga akawanda, vachindiratidza zvimwe zvazvakaita ngechifuta chewaiti. Vakandicheka sesimeli ndikarwadziwa. Ndarwadziwa murume wangu haana kuzviandastenda zvekuti ndiri kurwadziwa, aitoda kutorara neni ndichirwadziwa kudaro. Aiti akarara neni sesimeli ndaibhilidha kuita kunge ndachekwa nebanga paanorara neni pacho. Hazvina kupora, ndairamba ndichingorwadziwa. And then ndachekwa masarai, vakabva vanditi tengai sipo inonzi life boy yekudhara so. Ndobva vacheka mapisi akareba kunge chigunwe zvikanzi munoipfeka the whole day makapfeka sipo iyoyo. Ndaipfeka sesimeli sipo inorwadza manzwa. But ndaida mwana, ndakaipfeka sipo iyoyo for 1 week. Ndapfeka sipo iyoyo kwe1 week. Ndobva vazoenda vakandiitira mazai. Vakandiitira mazai nemukaka. Mazai 3 nemukaka, zvikanzi chinwai mazai nemukaka uyu. Ndobva ndanwa sesimeli. Ipapo ndakazvita yakanga iri February. And then tapinda muna March sesimeli handina kuzogeza. Zvakangonditira fani, ndikati saka kuti ndatova nenhumbu here. Saka ndakabva ndatofonera sisongo, ndati sisi mwedzi uno handina kugeza. Zvikati imbomira tione pamwe unogona nguva. Ndadaro sesimeli March uyu handina kugeza, April handina kugeza. Ndobva ndatonotenga pregnant test, ndobva ndatoona kuti ndine nhumbu. Saka ndakabva ndangoramba ndichienda kuna mai vayo vachindinamatira kusvika ndazopona mwana wangu 2012 muna December. Ndapona mwana wangu sesimeli handidi kukunyepera. Pandakapona mwana, mereji yangu yakanga yatofa kudhara. Yakanga yafa kudhara nekuda kwokuti hama dzese nemurume vakanga vakuti ndiri koma. Saka pandakatozoita nhumbu, murume akanga asisina kana nehopu yese kuti ndichazvara. Saka pandakazoita nhumbu, mumba makanga musisina rudo. Ndobva ndazozvara mwana wangu. Ndazvara mwana wangu sesimeli, chakaita chishamiso pavanhu vese. Vanhu vese vakashamisika chero kuchipatara. Vanhu vakauya vakawanda vachida kuyazoona kuti mukadzi uyu ngaane nguva achinzi ngomwa. Ndaishedzwa nemazita kunzi ngomwa. Amweni wangu oti kune murume wangu, naiwe uchironga chengeta mukadzi uyu panapa, unoidii ngomwa isingazvare? Indinoda muzukwirini, makore angu ekurarama ndakura, ndinogona kungobva anytime, ndinoda kukona mwana wako. Sesimeli zvairwadza, zvaidzimba. But chandinoda kungotaura ndichisimbisa umwe ndechekuti Mwari aripo. Kana nguva yaMwari yakwana hakuna anoramba. Mashoko anouya seanopfuura. Nhasi uno ndine mwana wangu sesimeli. Mwana iyeye wandinaye wacho sesimeli, kana muchiri kurimemba, ndiye nhasi akurambirwa nemurume wangu. Ndakatofunga ndakabva kudza chete mwana wangu anorambirwa murume wangu, ndiye mwana waakurambira iko zvino zvasi. Vaindituka vachindishungurudza vachindodza kuti ndiri ngomwa panguva yandakanga ndisingazvari. Ndozvavanoita varume. Iwo at least utoziva kuti wakaenda ukaniswa masipo kadini, utoziva pa wakazvarira. Handizivi chamwari kuti zvakatobva nekupi, handitozivi nokuti ndandongoinda kose, ndanditozivi. But chandakaona inini ndechekuti these things zvatagwa nemunhu conversation, these are general cases. Why I am saying that, inini ndandine last born vatete vangu, vana vatete vangu vamwe last born mbakana baba vangu, handika
shuwa vakatosvika pakutokura kutochembera chako chako vasina kumboita munhu wachona anomaona asi paingobuda matheories kuti kusaita kwavo mwana kwaingobuda matheories akawanda wanda anga tisingaziviwo isati vana diki womunhu mukuru kawo aingotaurwa saka taingoshiya kuti zviko zviri kumbofamba sei hamene ikoko handiona saka zvinhu izvi zvine chekuita nemacases nemageneral cases zvechokwadi handiona ini ndandoti kuchechi handiriko ndandiri kuita namba 1 yekugara ndakatsanya ndichinamata handizivi uku kukanzi kwaita mupostori makamboona kukokuudzana vanenge vane problem kadaro kuti kwaita muprofita munyuwani kwakati handei mumukira na 4 o'clock kunomira line kunomigwa line ka na 4 o'clock makuseni mumukira kugomo na 4 o'clock munogara pa line mai mwana mwenda nezvikafutini makanogara panhingikiri kuita kunge vanhu vanopenga munokuziva kuita kunge vanhu vanopenga kokuzo kana wadedzwa kubaby shower mai mwana kuita kunge kana tawagara munhingikiri mukombi mune munhu anenge achitamba nemwana wako unenge uchingoyeva kudai uchingoyeva chikuti asi mwari ende nai mwari unenge uchingoyeva vamwe kudai nangu peni ndonyatsa kudzigwisisa peni dzevanhu ndodzigwisisa handiudzigwi ndakasvika pakurega kuenda kuchechi nekuti ndaiti ndikaenda kuchechi ndichidzoka ndaichema kuti nai mwari nditi chiiko pavanhu kana ndakagara pavanhu ndichinamata ndisina mwana ini ndakagara nevanhu vane vana vavo vachitamba nevana vanhu kana vachindiona muchechi vanondidana nezita rekuti chii vanonditi chii vanenge vachitaura mazita ekuti chii panziri ndakasvika pakusiya chechi sisimedu nekurwadziwa nekuomerwa kuti muchechi macho ndinogara sei nekuti ndichiona kunge ndisiri munhu pavanhu zvakangoma sisimedu kugara usina mwana munoziva asi ndoda kungotenda wangu mwari kuti ndaanawo hangu vana vangu 2 ndine musikana wandinaye wefirst marriage yangu and then ndakazorambana nemurume ndopandazopinda musecond marriage ko zvino zvine mwana wangu mukomana ndozvandongotendewa zvazvo kuna mwari zvakaoma but anyway all is well at least mwari vanongozokurangarira unongozotiwoka at least ukaitawo 2 vana wobva wangosiyawo makore anenge atendaka ungotiwo 2 wobva wazongosiyawo so ungoitawo 2 wobva wadzikama unotita ngochita gore kuti gore rinoya kuti zvinovhara futi andiona kuti zvinozovhara futi makore anenge afamba ungoti ukasangana nevanhu vaunoziva kwanzi saka hamusati mane mwana saka makazodii saka madii paunoenda period paikonzi inenge yanhupu iyi ukaona sokuti wafuta kuti watichinjei vototanga hama kuti mahallucinations evanhu vanenge vanonoka kuita vanava mahallucinations ekungozviona watevere nhumbu ukangoita sokuti wako wakomanaka aiwa hangu vedweka I don't wish anybody to go through that truly speaking chokwadi hangu ndoda kungoti vanhu ngavangosimba mwari havadhakwe zvinonzi mwari vanoziva zvavanoita vanenge vachiziva nerimwe gore unozofara uchipembera uine vana vako mwari vakurangarira saka ngatisarasei tariro kune avo vasati vaivana mashoko anouya anobura tinoshungurudzwa nanamwene nanaatete asi ndinongoti mashoko ese anouya iwewe ngoramba chete wakabata mupendero wako pana mwari nekuti mwari ndo vanoziva ndo vakabata upenyu hwedu hama dzingataure dzikadi asi mwari vanenge vachiona vari kudenga thank you sisi Melly thank you very much kola regatitore vamwewo thank you very much regaitore mwari kuforga ndifonere bheki vamwe wangu achifona apa because topic yakakura guys zvimwe kutoita hedu tichikangamwa topic yesare ndichakuvigirai ndichauya nayo kola hello sisi Melly makadii ndiri right uri sei tiri nane indodongoshiro experience yangu inini ndatone 22 years ndine mfesi wangu but nanhasi hapana shame but lucky randakaitawo ndiri kuti ndakuonawo munhu asinawo ningirikiniri anonzi chii asingachenami yes ndichitanga ndakaita zvekutizira ndakatotizirawo ndisitori nanhumbu zvezvekuti ndandajera kugara nemufesi wangu but azodatenga takaseparata iye achigara kwaigara ichigara kwandaigara
vatangoona zvakaoma ngatingotizira uya ndobva ndatoenda saka kuti vapa vanhu paunotizira vanhu vanenge vachitatsira kuti munhu atizira neche ane nhumbu. Ini ndobva ndasvika nhumbu yacho ndisina ndobva tagara. Saka muraini mataigara kwataigara kwandakatizira kumba kwana amweni wangu muraini mataigara maive nevanhu nevakomana vese. John ane 22 years asina 22 years asina mwana kwete kuti iye ndane 22 ane 22 years asina mwana enderera kumberi kole. Saka muraini mataka maigara vana vamweni vangu maive nenhingirikiniri nevakomana vese eji vakati mwandei. Saka inini murume wangu ndiye akatanga kutizirwa saka vamwe ndobva vazouya tichigara musemuraini anga asingatoshandiwo murume wangu zvemusikanzwa zvevana vadiki handiti. Saka vamwe ndobva vatanga kuita vana indi ndatanga kuuya murainika zvezvekuti ndanda kungorifuwa kunzi mukuona ava vakazouya imimi manga mavapo asi vatova nevana imimi hamuna. I remember at one time pamba pakauya kakidzi zvekuti kakangoteera umwe munhu kachiuya aiuya pamba ndobva katongogara pamba pai. Saka ndobva tangokaadopta wobva tagara nako tagara nako ndobva kakiti kaita vana zvikanzi kutotangirwa nekitsi chaiyo kuita mwana. Unoziva mafirst days zvaindibata-bata but I was young saka ndandisingafungi zvakadii zvakawanda ndaingoti handizvozvo amweni wangu handidi kunyepa I had no problem namama ndandisina kana dambudzo aya vana kana one day ravakandiburitsira kana one weti rakaipa but taigara natete nemuzukuru mwana wevamwe tete. Sisi Melly munongonzwa ini munongonzwa ini takatozombosvika pakurovana natete vavo bhozi vaitaura mashoko. Munoziva kuti sometimes kurohwa kuri nane than kuudzwa mashoko because mashoko anogara vaitaura mashoko. Lucky enough ndobva tazobvomba taenda mubva tanogarawo kwedu tega. Takagara Sisi Melly kekwa takagara vanhu vanongotaura but munoziva inini ndakatombofamba wandidi kunyepa zvekuenda kumaprofita uchitsvaka kuti what is the problem. Vandazosvika pandakafunga kuti you know what ndingatodarikwa neupenyu handiti ndichingoita wari kuti dai ndanga ndaita mwana dai ndanga ndaita sei. Asi murume wangu anga asina kana basa nazvo anga asingatozvitsvakiwe kana paine munhu aitondinyaradza ndiye aitondinyaradza kuti iwe mwana achipo chinobva kuna Mwari chichaita sechichauya. But tatogara Sisi Melly tatova ne22 years vana tete vai vakashaya murume wangu ndiye gasaramba mavo ndobva asirwa vana. Pandaitukwa nana tete kandaitoti inini vana ava ndombodi kana kuvaona kana kuvaita sei but zvinoita Mwari vakafa vese ndobva vatisira vana vaya. Vana havasisina pavakafa vana tete mama vakanga vachiri vapenyu ndobva vatanga kugara nani namama. Time yakaita kolera kuZimbabwe mama mbva varwara nekolera mbva vashaya mbva vasiya vana. There were 2 vana vanga vari yangu. One anga ari mwana watete vana vadiki vacho vaituka ivanhu vandakudzai kuti ndakatozomburwa navo. Munoziva zvezvekuti vakati vachiita mwana wavo ndobva vaenda kuBotswana mbva vasiya mwana zvikanzi ndotosira kamai vacho mama mbva utongoti kwewe unogosiya mwana mucheche anga ine 1 month uchienda kuBotswana zvikanzi ndinosira kamukadzi wanzvadzi yangu kuwanda kusara achiti ane mwana here pano. Ndobva vasiya mwana uyu mama vaishandawo kwavaishanda ndaigara pamba saka basically ndindaitochengeta mwana iyeye but ndakangotova uyu mwana haana mhosva handingamutongeri mhosva yani yamai vake kuti mai vake vanondituka ndobva ndachengeta mwana uyu nanhasi mwana iyeni ndokumuchengeta Sisi Melly. Ndiye wakatopiwa naMwari ndiye wakatopiwa naMwari chichochengeta zvako iyeye ndiye wakatopiwa naMwari iyeye itochengeta mwana haana chanozange zati vaikutuka ndimai vacho kwete mwana ndiye wakatopiwa naMwari iyeye itochengeta zvako. It's true Sisi Melly. Izvo zvatova neform 6 anotodzidzawo kuchikoro kwaanodii vakatodzokera kuchikoro manje musoye mugirikini ripabvuku wachikoro. Vanhu anototarisira kuti ndivo mai vangu ndivo baba vangu anototarisira inini nasekuru vake zvese izvozvo anogara kumba kwedu isusu ndoko anogara because murume wangu akangosara ari 1 mumba mavo. Ane mabrothers nemasisters from mugirikini vana bamukuru vana bamunini but vanhu vekutoti vanenge vatorowo nemhuri dzavo.
saka mwana wetu akabva tatongomuninga izvo zvatori form 6 akatodzokera kuchikoro musi weningi. Umwe wacho anga ari musikana, anga ari mwana wemukoma wemurume wangu. Takamutora ari grade 6 pakashaya mama. Izvo zvaa kuSouth Africa ndozvishandira waro. Oh, that's good. Saka inoda kutenda Mwari SIS MELLY. Nokuda kutenda Mwari SIS MELLY because one vanhu vakatanga vachitaura but bhose vakaona kuti murume wangu munhu wekufamily kwake, vakaona kuti murume wangu munhu weyo asina basa nazvo, asingazvitsvaki ende hatitsvaki kuti alright ane problem pandaitofamba itonzoti mheno kana uchida kuenda enda ndione pressure yechi izvozvo. Asi murume akambotariswa wei naimuningina murume wako akambotariswa wei murume wako akambotariswawo tese takatomboenda kwaDr Tese. Okay. Takatomboenda kwaDr Tese, iye akapuwawo zvaakapuwa ndikapuwa bhozi ndaitoone problem yekuti maperiods angu they were not regular. Ndaigona kuenda kana zvezvekuti ndoenda this month handiti ndogona kuenda kana 4 or 5 months nothing. Pandinoenda ndinongoenda regular period yangu iyo, but patikaenda kumadoctors ndobva ndapuwa mapills andakapuwa, mva vaita zvavakaita, ndiko zvinezvi ndinongoenda normal 3 days dzangu idzodzo every month handichaskipi. Zviri nani. But kungoti hameno kuti zvii zvinongoitikawo zvinongoramba. How old are you now, Paul? Saka I'm 40. Unogona kungoita kola 40 uchiri kungoenda period, as long as uri kungoenda period anything is possible. Although vachiti avo machances that slim, but ndezvamwari zviya, ndezvamwari mwari chaichaivo vane pane mukadzi andotiziva akatoita mwana ne 46 chaidzo 46. Yeah, that's what I believe. Kuti imi kune vamwe ini ndangu I believe in ndinobelieve wangu in the Bible. Kune vanhu vakafanana nanasera. Kune vamwe vanhu vakangoti ndinongotiwo when God's time is the right time. Kana yakwana nguva yaMwari ichaita, kana Mwari vakangoti ndozviripo. Vanhu vanogara vachiti ko kana ukafa SIS MELLY ndakapinda papoint yekuti sometimes nemamwe mafamily members ainditi wadi kumbobuda panze wambotrya chichichi. But unoziva zvezvekungoti kutrya kuti unde unoura ndakangozviti kuti imbotrya kunze. Vanhu vanotara SIS MELLY unonzwa zvakawanda zvekuti zvimwe zvacho ukazvitedzera stress yatinowana hatiiwani tinoiwana from kuvanhu. Kuvanhu pressure inenge iri kuvanhu, pressure iri muvanhu, especially muhama dzepadhuze, vanhu vekunze havana basa, but hama dzemudhuze dzekuti unenge uchitodya nadzimai mwana unotoziva kuti ndaimuitira chakati nechakati, ndinomubikira ndinodai, ndiye anenge achitaura nonsense yose iyoyo. Saka pressure inobva kuhama, but isusu takangozviudza kuti iwe shamwari, isusu ndisu tiri two, ndisu tinozivana, ndisu tinodana zvevanhu izvi. Amen. Naomi Campbell akaita ane mwana wake izvozvo wakaita Naomi Campbell ane mwana wakaita ne51 is true. Naomi Campbell akaita mwana ne51. IVF chainonetsa blessing ndichekudai, so unongoenda IVF is not guaranteed kuti mwana inonobata nhumbi yacho. Unogona kunoiswa iwayo manhingi acho iwaya yobva yaramba futi kubata. Andiona apa pamari yeIVF inodhura. Andiwana indakazomboita inonzi kwaichi kudi yekuti inopinda muchubhumu epidemic inonzi kudi kweimimanesi inoikudi inopinda muchubhumu inoikudi epidemic epidemic pregnant. Amen. Ikambopinda muchubhumu yemwana ndikatoita operation chako chake kuti vakline chubhiroro. Aiwa kwete test chubu haisi test chubu ine star rayo kwa kudhara chakuziva ectopic pregnancy iyoyo. Etopic yapinda mukati muchubhumu yemwana ndenge wakugwadziwa neside kudai, ndichingo wakugwadziwa neside ndichingoti zviri kumbofamba ndichingo wakugwadziwa neside kudai, so ndobva vatosvikara vakatonoenda kwagaini wacho, ndobva asvika akatonitarisa akati akapinda muchubhu yapa hatina any option kunze kwokutobvisa, ndobva atobvisa. But unoona still hope, at least ingoramba uchingori that hope and faith, you never know. Unogona kungomuka one day chakachaya Mwari avadza kwandinoziva. Asi kana kuri kuti zvazongoramba zvarambisisa zvina kushata kola zvina kana mboipa, unongozvigamuchirawo kuti mubhaibheri kune dzimwe ngomwa dzaMwari dzemubhaibheri. Aiwa inini ndakatozvigamuchira I am at peace zvekuti pamwe pacho ndotombokanganwa kuti ndozichi pamwe ndotozoremindwa maybe munhu apasa a certain comment kana kuti ndaona something, but kuti nditi iko zvinezvi zvinondibata kana kuti zvinondiita sei handidi kunyepa. I am at peace with it. I find kuti nditoriwo happy neupenyu
wangu ndakatowanawo that satisfaction yekuchengeta mwana from ningirikini from vana ivo vandakachengeta takatochengetawo vana vakawanda not just ava two vandanga ndichitaura I think ndeyekunyepa yanzi kuna gogo vakaita ni 75 years aiwa ku 75 years guys hazvichaiti aiwa 75 kwaiva kandozvara vana 3 hazviiti hazvichatoiti 75 years hakuna saka I just get all satisfaction from that yekungoti inini I did what I could but kana zvaaningirikinirawo ndizvozvo kwakungomirirawo time yaMwari but I just want to thank God kuti SIS-MELLY I have got the support yemurume wangu zvezvekuti kana vanhu vekumhuri kwavo vachitaura right now vakasarawo because my extended family kana vachitaura they talk behind my back but ndinotoona kutoti zvono nditoriwo nerespect yavanotovatoriwo nerespect yavanotongondipa even though pasina mwana aripo maybe ndakangoroorwawo mufamily nevanhu vanounderstandawo situation kana kuti I don't know but ndinongotenda Mwari and ndichingoda kukurudzirawo vamwe kuti sometimes stress pane pamwe patinozvipinza stress maybe zvinotozotitadzisa kuti ticonceive because unongochingoita stress yekuti dai ndaita mwana I don't know SIS-MELLY but that's my story but I can say kuti I am happy I am satisfied with my life. Okay, thank you very much Kola nenyaya yako. Thank you. At least I just wanted to be at peace. Chet, just have peace and enjoy your life. Enjoy each day as it comes. Don't think about tomorrow. Don't think about me. Ita zviripo. Kola, ungatoita stress ita zviripo. Yes. Thank you Munina. Thank you so much SIS-MELLY. All right, sharp. Gaitura marufona. Munoza ndaida taura tichikopara chanaida taura tukangama. Kola, hello. Hi, SIS-MELLY. Hello, Murisei. Mosha. Inini ndingora hangu kuya kutaura especially Kola wabva kubva waka kuti aikona kuzviitika mumwoyo. Ini ndakasvika pakutaurwa ndikasekwa. Aipiwa mazita kunzi ndakazoita izvo zvemarriage. Chekerezi. Isidambudziro kwandiri. Ndakaromba ndakazodaiso zvikasi aiwa hapana pana ndisingataurwa mwaitoona hope neni pamusana pangu. Ndakazoita nhumbu at 40 and at 40 to nhumbu yechitu from Norway. Saka dzimwe dzingori nyasha so zvinozosvika pakuti tinozvitika mumwoyo tinongofanira kungozvigashira kuti ndozvazvo inga mubhaibheri mune vasina vana wana ndizvo zvandiri chanachitaura ngoma dzemubhaibheri dzirimo dzamwari. Saka tingasekane tikaudzana zvikazodai soka ndatingoaccepta kuti ndokangozvigashira kuti ndozvazvirika uredza kufunga pane zvazvo undozoshamisika zvapo. Unoona chinoitika ndechekuti kudii pressure inobva kuvanhu, pressure yemashoko ezvinhu anenge achitaurwa, pressure ndati ndakarwadziwa mwoyo ndichiona ruramai achiita kutukwa neumwe munhu. Apa munhu aimutuka komana munhu wemurume aimuudza zvokuti zingoma mwoyo wangu wakarwadziwa, ndakarwadziwa ndakangoti handina kudotombo ndangoti ende Mwari zvikangooma amen zvavo vanogona kushamba muromo wavo vachiudza vamwe vanhu kuti zingoma akatukwa akangoti ndakangoona iri tori live zvekutukana izvozvi ndikangoti vakakomberegwa zvavo vanogona kushamba muromo vachiudza vamwe munhu kuti ngoma iwe usingazive future yako kana future yevana vako kuti yakamira sei. Aiwa matsvene tobva ndangodarikawo but aitotaura nyaya yake zvichitosiririsa. Pane vane ma-PhD yekutaura rurama is my niece anyway SIS-MELLY. Pane vane ma-PhD yekutaura vamwe vanhu vanogona kutsanangudza vagozoita sei. But chinhu wande tinongofanira kuziva kungotarisa munhu utosekawo so wosiya ndizvozvo woseka wodarika woenda ndizvozvo ukada kutozvidya ungatozosvika pakuzviuraya nekusikwa nevanhu because mwanenge vachitokanganwa nhamo dzavo pamusana pekaproblem kako ikengori yes pamwe yes ruramai haana mwana but haana dambudziko ndizvozvo haana. She accepted her life, she moves on with her life, she doesn't care. Thank you very much. Thank you SIS-MELLY. Thank you very much Kola, thank you very much. Aita basa. Right. Ndoda kumbobvunza guys ndichida kureleza netopic yaitwa naAndiselina Nezuro. Anditi topic yedu naAndiselina Nezuro kuti uri mukadzi akaroorwa waita vana murume waufa hama dzitokuchinjira pamariro. Ko ndobva ndafungawo anenge asina zvachose kobva kwaita dambudziko kuti murume wako waufirwa nemurume wosara saka anoita sei? Chii chinoitika ipapo guys? Ndoda kumbobvunzawo.
chii chinoitika ratidza unozoya kuwhatsapp chii chinoitika wokuti hauna kuita mwana wobva wafirwa nemurume idzo hama dzichigona kushungurudza vana mai vakazvara vana kana 7 mumarriage ko uyo anozosara ari 1 asina anoita sei mubvunzo wangu wewe anoita sei hanzi vanomudzinga nopanongona kuti zvimwe zve zvakangooma amen right varipo here vamwe ndakufona varipo here hanzi papazhinji unotopabva pamba pachona ina hangu guys ndinoda kutogara ndatokukochai mirai guys ndinoda ndirimbonyatsogara ndakuudzai chimwe chinhu 1 iyi guys handisi kutombokunyengerai kana kuti kudii asi ndoda kuti tingoudzana chokwadi handitika nekusimbisana pano ini guys ndokuudzai kuti pandakapinda napo ka nyaya idzi dzichabuda 1 ka tichange tichitaura nyaya dzedu idzi 1 kuti muzoziva patakasvika kuti dzimwe nguva patinotaura takabva nepapi handimaona kwatakabva nako kufona aisa message kuti hanzi ndifonere kuti muone kuti kwatakabva nako kune kwakaita sei hello maswera sei SIS MELLY taswera maswera sei taswera maswera sei taswera ndanga ndoda kutaurawo nyaya yangu inyaya yekumboshaya mbereko ndaroro ini ndakarorana naGilbert wangu 2006 kubva tagara tisina mwana bva tatomboendawo kune machiremba tichingoudzwa zviri right ende kwatiri kunoku kwatiri kunoku kwatiri kunoku machiremba acho vakaita matest akawanda vakaona vakati hapana chiri kunetsa saka takagara sakawo marriage yanga yakunetsa Gilbert wangu akanaita mwana kunze nemunhu wekuziva ndizvozvo kubva tagara relationship yacho yakanetsa asi inini ndakazenge at peace nekusaita mwana kwangu ndatozviaccepta zvato right ndatisina problem nazvo then kubva ndati rega ndichisiyana naGilbert after about 10 years pandatotsvaga kwangu kwekugara ndichangotama pandanoti ndine pake ndisatani zvanoita akapabvuma majema matama ndakaita zvekutiza nekutimba mamusagarike waigona kuti pakati peusiku ungotanga kungotukwa kana unonge wakungoita kunge munhu asina nebasa risi saka ndakangoita zvekuti ndaneta rega ndingorongedza ndingotsvagawo karumu kangu kaunogara vanangu angangoto atoenda kubasa inobva ndatopeka zvinhu bva ndatotsvaga imba nerweseri bva ndaenda saka akasvika kumba akanga aita zvezvekundidedza kuti bva asvika kumba akati ko seusipo ndikati ndatotama ndatoenda kumba kwangu popota nini handisi kubhadhara mari yedhivorce ndiyo ichakubhadhara mari yacho vanangoto ndizvozvo saka akazoti after 2 weeks atoita calm down bvaazouya akati ngatichakaurirane ndabva ndangomudza kuti ndine nhumbu angoti ngatidzokerane ndakamboramba ndikati ndichada patakazodzokerana patagara pataita mwana but zvinhu zvacho hazvina kuzonyatsogadzirika takabva tazosiyana but I'm happy nemwana wangu ndinofara ndine kaminimi kangu and zvinhuwo ndakangoblesswa naMwariwo in that way yeah at least zviri nani kola at least iwo mahwani unotori naye hwani wako mini atoripo zvitori nani ko vasina asi izvozvo and but zvakaitikawo futi pandakanga ndichisununguka ndakarwara nemimba kuita 3 days ndakati ndaenda kuchipatara bva ndanzi 6 centimeters dilation kubva ndatotanga kutoita fever kutorwara munoziva zvikanzi mwana aita infection mudumbu inini wacho bva ndatozoitwa emergency operation ndapedza operation bva ndaita paralyzed one side hey mamuri pahondo you under attack
Yeah, mamuipa Handa takazorikavha zvangu handa to right tikaita mafisio zvese aiwa taaraiti zvinezvi chipenyu kuenderera mberi. God bless you. Nabai muchirumbidza Mwari uyu musamusiye. Ndiyo. Thank you very much Kola. Waita basa Kola. Okay. Right. Munona guys vapa panoya vanhu vanenge vachinzi vachiti kwai ningano rapa pakati papa mchona ndisina kana basa nekuti nhamba dzikazodai kana kuita basa remaprofita. Ini guys ndiri munhu asina kana basa nemaprofita chero kwai wamuvha imba ino yakanoisa pa next door apo ndaiona imba ichifamba zveshuwa ichiiswa pa next door. Handina kana basa nevanhu vaya because takavafambira nguva yacho, takavafambira nguva chokuti zvokunyepa takavafambira vasikana, takavafambira taitoziva kuti pakati pane wakati kwapinda mulatest auya pakati kwapinda mulatest handina kana shungu nevanhu vaya vanonzi maprofita vaya zvachose because ini kwandiri ndingoona sokuti ndizivini, ndingoona sokuti maybe kwose kwandakaenda kwose pakashaya kana wani nguva yacho iyoyo akagona kundibatsira. Saka nhasi ndo pandikazoti kana ndaita problem unondibatsira ndosamjana dzimwe nguva nichingozvigina nichitoseka. Asi muna makambona kuti handijaji handiti I don't judge ndoseka nemichitaura kuti tipewo nhamba because vamwe venyuka hamunambopinda nepatakapinda napo. Saka munenge muchida kumbomhanzana nawo maprofita animaona muchiona kuti haufa handiti kama-level eupenyu chitimunzwo zvakasiyana siyana animaona. But isusu takanga takabvumburudza nawo kupinda nawo mukona kudi ana mutendi chaivo chaiva vazidhara zidhafuka tinotovaziva feya ini person vaya kuti aiso vana madzibaba to imi tinonyatsa kuvazivisa vaimwana madzibaba aya maimwe kumwe kwacho nditongo charepiwa maimwana ndikurangarira hawe bodo mira nimbokudzai zvakamboitika ndabva ndatofunga sere kusati zvimwe zvazviti ndezvakudhara takutokangamwa zvimwe zvitokangamwa paita munhafona ndada kudzai nyaya yemunhu iye zvakanga achida kutondiita. Kola halo adona Kola right. Ndikurangarira guys taenda kuno muprofita antika nemwe mukadzi tritu nemwe musikana tritu taenda kumuprofita yako musikana ya tritu kwa yasvika muprofita yaka vamwe vaiti kwai anogona zvisingatoitiwa mwachitoti mari dzavo tinawo chichi taendawo kumuprofita kwako yamaimwana tasvika kumuprofita zvikanzi mugodzoka nemusi weFriday anditi mudzoke neFriday makuseni yamusvika tamukira taenda neFriday makuseni paipa anditika zvikanzoda kuno kushandira ichi vakufona apa ndachida kuti ndipese nyaya yangu kaiti tidavire hedu makosi. Kola halo tiri right muri sei? Amsichi anzi napepeshwa zvakazoita vaite sei handizivi pepeshwa ukati handitozivi ndochokwadi chiripo handizivi I don't know. Inini kwandiri ndinongozvidza kuti ndeimwe revival yakaitwa kumukoba stadium rimwe gore but handina sure handizivi ndochokwadi chiripo I don't know anything handizivi. Ini pandakatomona ndakangoti pamwe kungoita even tukanochamba maperiod kudi ndandisina basa nazvo handina tombozvinotisa usati ndakazozviziva kuti ndane nhumbu yatove ne3 months ndasingazive chinhu ndatodhakwa ndisina kana basa nazvo handitombozivi. Chandoziva chekuti pakauya pastor ndivo kana kuti havasani handiziviwo pastor muchavaziva vainzi pastor Chiweshe vaipinda AFM munovaziva vekuzoshayika mavaziva pastor Chiweshe vaipinda AFM vaya mavaziva vakamboya vakaita crusade kunikikiruko andika pachitwa mamiracle chiziva china matira vanhu vachidi vachidini ndo pandakangoshingawo ndichingoenda semunhu handitozivi kuti ndakangozvidza kuti ndikoko hanimaona asi handizivi ndo kwandakapesera kudi ndo pandakapesera kuindawo kumwe ndandaneta handichati handitozivi ndo chokwadi ndandanetawo handiti maona mumaza pastor Chiweshe vaya vekuzofa ndandatoneta saka handitozivi ndo chokwadi handimaona handitozivi. Kana kuri kuti dziri kumwe kwainzi kunobhadhariswa kumari dzekudliwa idzika dai takanga mari dzaichengetwa nevarume ava vakachokwadika handikunyepere guys dai titiwa muvapfumi chaivo vanotohlisa because dzimwe mari dzamunombobvisa under pressure soka ndoedza kuzvinzwisisa anomaona right. Taenda kumuprofita uya wati ndoda kunokushandira ichi handipasewo apa patataenda apa pasewe pakapa zvikanzoda kunokushandirai kumba kwangu moya kumba kwangu handitika ndokushandirai kumba nokuti miteuro anzi nokuti inonzi kwazvandaona pamuri zvinhu zvinoda kushandirwa kumba zviri kushandirwa chiva mwaye kushandirwa pamhene ipapa pachena apa tanzi kumba ndanzi ndiuye kumba ndati kuna bhururu vangu achindiperekedza tinde kumuti kuzenda kumba kwakwa zvikwanzi kunechi zvakakomba zvinoda kunokudubugwa pandiri tazoenda kumba kwababa vaya tatoenda kumba kwababa vaya neshamwari yangu yakwanzi nemukadzi yaya mukadzi wanga yangangowa shamwari yangu partner in walking tatiri vana Johnny Walker tose saka yanga ya partner in walking
ani maona achita kanzwa umotisha kuti ndifonera kwaita landline emumba kwaita kwakati kupi totoguma takananga ikoko tasvika paya musikadzi uyo anzigara panze andimaona anzigara panze agara panze kudaro mukadzi aya zvikanzi inini pindai mukati ndapinda mukati zvikanzi torai bhaketi handika ratogwa bhaketi rara raiswa apa nditika maiswa zvinhu zvazadzwa mukati mebhaketi mami yachichi raipisa bhaketi rara rakaiswa mafuta ainzi mafuta echii haminotanga negwai here hameno mafuta zvinhu zvanga zvakangoiswa imomo andika mva kwadigwa chii mvura inopisa andika tiri tu nemporofita mubavo zvikanzi chikururai bhurugwa nemporofita mai mwana mugare chi pabhaketi ndakurura bhurugwa ndandokuziva kuti takaitiswa nemaprofita hii mungangofunga makuda kudya kana kuti kudii zvikanzi chikururai bhurugwa mutanyangire pabhaketi apa makagara musoro bhaketi makagara makafugura chisketi anomaza kuti masoongo kana uchienda kuvanhu anoshandirawo indi nemabhurugwa ndinoenda nesketi unoenda nehembe haupfeki hembe yeredhi unopfeka hembe yeblack haupfeki yeredhi haupfeki unopfeka mamwe makala asiri redhi black chichi zvikanzi chigarira musoro bhaketi muvhure sketi yenyu kudai so munhurume memwana ndakurura sketi yandasumudza sketi yandagara pamusoro pebhaketi iwe hanimaona kuti kuda ndiyo yekukwatiswa inonzi chii yekustima kuda ndiyo steaming yacho ikawa ndo chiyani ziva makaisa zvinhu zvakaisa mukati memeya memwana saka ndinotopota uchicha kunhikiki uchisumukira kudai uchicha uchisumukira pamusoro penhikikiri pebhaketi paya uchicha uchisumukira pamusoro pebhaketi hanimaona zvikanzi neprofita uya ya saka mune chinhu chiri mukati umu muchibereko chandoda kuti ndibate ndibvise muchibereko udanopinza ruoko asi mwari mimika mwari zvakaomazvo hazviri kuri kugwa hunge wanhingirira hunge wapotswa zvikanzi saka pane chinhu chandoda kuti ndibvise chandaona chiri kuita chinofamba mukati umu handi munombonzwa chinhu chinofamba mukati umu kudii ende panotaura unochera kunge unotochihwawo chiro pasina chihwawo utoti handimaona zvikanzi toda kuti chinhu ichocho chondo chikutokanganisa chinoenda chinogara chinovhara pachibereko chinodidi saka da kuti pinze ruoko ndishombore chinhu chiya ndikati muda kupinza ruoko kupi zvika ndida kupinza ruoko mukati momamai ati muda kushandigwa handimaya kuzichandigwa kuti muite mwana saka nditoisa ruoko apa manje ini chandakakurumidza kona chekuti ndakatinati murume uyu wangadozvimbisa pamberi pebhurugwa hanimona iye kungwarisa kwei tichikurai ndikatoti murume uyu pamberi pebhurugwa panodi patofuta handimaona ndikati muda kuisa ruoko kupi memwana ko ndakabuda mumba meme atichetokuirana plus ndaingori munhu aive outspoken hanimona ndakakura ndakangodai zvokungotaura zvandoda zvekungove ndaingori outspoken chiromba medu ndaitozikamwa angori outspoken aingotaura zviri mupfungwa make panguva iyoyo ndotozikama vaitoziva kumba kwedu kuti one uyu munhu yaagoni kuchengeta chigumbu handika hagoni kutsamwa zvinoenda kure anototaura straight forward papa achipedza po otoseka hanimona saka ndakabva ndakuti muda kuisa ruoko rwenyu kupi kuzasi kwangu kuti mudaiso bhurugwa ranga radozvimba mai mwana ndikati aiwa kana azviiti mama bhurugwa ratinda ndakaribata bhurugwa rangu dera maoko nadzibvisai penti mubate maoko dai ndabvisa penti iri mumaoko kudai so andi murume akuti ndipei penti indi ndikati ko penti mogoidini andimaona ko penti munogoidii penti akuda kutora penti yandikati ndikatoona kuti pana papaka zvauda kuti tikasviri zvotoma ndati kana yaya kutesera maoko kuzasi saka zvakadaro haibudi handitika deipa pane munhu wechikadzi kana mudzimai wenyu agona kuti andise chiruoko rwacho abvisa ndanichabvuma pazvokuti imi mundise ruoko kuzasi ukako aiwa izvo hazvibudi zvikanzi haudi kubatsigwa nditozama tokubatsira izvozvo kutoti mwedzi uno chandikati zvekuisa ruoko kuzasi ukako aiwa ruoko kuzasi kana gara yenyu hazviiti rako ndakabva ndatinyatsokujamuka chaiko chaiko neruzvo kutojamuka memwana akabva tazotora chibhaketi chake chachiya memwana chikanzi budai muno haudi kubatsigwa musauye futi kusowe kwangu ndikati aiwa kusowe kwenyu ndagara ndichatouyiko nokuti kusowe kwenyu hakusi kusowe chaiko chaiko memwana kundakapedza mazuva kana chingomuvandira chingomutuka muprofita yeye chingoti chete achibva kumasowe kwake taimira kuchikona handimaona toti tekiteki naye kungomushaudha chingomuteverera chingomuteverera tataona kuti munhu aida todi kutomutirepa uyu handimaona aida kutoisa ruoko kutozvokutorepa chaiko chaiko nokuti ndakatondati pamberi pebhurugwa patofuta handiti mazviona saka zvimwe zvezvinhu zvaunosangana nazvo mudi mukufamba imomo ndinonzi maprofita handakana dhiri nacho handimaona handina kana dhiri neprofita ndakana dhiri nevanhu vanonzikaenda zvichinganga zvikurapa because chokwadika funzai vakadzi vari mucomment section umu vakambofamba vachitsvaka vana vakudzei kuti vakasvika unotopera shungu kutoziva kuti hapana izero hapana 0 hapana kola hello kola hello
vangoya kuzonyarara katikati handimaona saka ndangoti Brenda muzakara tichitaura nekudai samotogona kutsanangura ka tichita kunge zvinhu zvisina kuitika kunge ngano but ndo chokwadi kola hello burukwa ndakabuda naro riri mumaoko burukwa ndakazobuda naro ritori mumaoko ndakazonopfekera kumberi kuva mwana handimaona burukwa ndotobuda naro riri mumaoko unongochamira pakadaro panotoona kutoti apa ndosaka vanhu vakawanda vachirepiwa nemaprofita handika tichauya nelive yoyo vakavaifetika timbobvunza kana varipo mucomment section vakamboendawo shuwa vakavata nemaprofita kana uchida kungoita honest akukana kuti wakanga ushayiwa mwana ukati rega ndinoita ndotsvaka mwana panze handika ukanoitako mwana wako panze fonai mungove honest nokuti anoziva ndichiti vazhinjika zvatagwana koleya kuti ndanda kunzi ndanotsvaga panze nevanhu vazhinji vakanoita iyoyo yekuti vanonotsvaga panze vamwe vakatonoita zvishuwa panze apa handiwana ozongodzoka chikune murume uyu mwana ndewako asanenge asiri wake antimazviona chokwadi vanhu moita zvokutamba ino kana vari vanhu vatitaura naamweneka vanhu vatisina naamwene ndo shiti dzokupedzisira pafeafea chekucheko ndo shiti dzokupedzisira vanhu ivo vaya andivana ndo shiti dzokupedzisira ini asini panyaya yakataugwa nezuro naandisati nandinigara guys ndoda kugara ndakuudzai antika ndoda kugara ndakuudzai guys handisi kunyengera handisi kudii chokwadi ndoda kukuudzai itai chigandanga vasikana itai chigandanga zvazvokuti andiswa ndiri pasimba handiri wani vachiuya kuhotambira pamusoro pako mwana wakashanda nemurume wako mwana uri kusafa uri kudii uri kudiaspora uri kunhonga madhoti echembere mwana uchinokanda muchemba uchiita sei vongouya havo vana fombo mai mwana voti kwanzi bva panapa taya kuzotora zvinhu voti kwazvikwai simba ndarishayiwa imi kola hello SIS MELLY kuzvatambotabvira kuti hello mamufone nyakaita seko muri sei nete ndiri raiti SIS MELLY ndoda kubvunzawo ndine mubvunzo ndozotera hangu mucomment section zvinoita here kuti kana wakatakura matwins unokwanisa kubva one osara ichiri kana kuma 6 weeks 7 weeks okay ndine hama yangu yakanzi yakaita nhumbu yange ine matwins saka one ari kunzi akabva but abva one ari kunzi akasara saka izvozvi ane macomplications naye nhumbu yacho yekubva pa 7 weeks paakafind out kuti ane nhumbu anorwara apa dumbu racho ruomboskani iri kuti ane 6 months ezvinezvi but ari kunzi masikana ari kuti havasi kuona chinhu saka ari kunzi anogezwa chibereko but iye semunhu ari kuti achine mwanarume ari kumunzwa kutamba saka is it possible kuti zvoni munhu dumbu ringakure kusvika 6 months but sikane sichiona kuti hamuna mwana iwo dumbu richikura zvinoitika here masikane a5 but haasi I think the best way kungoenda kwadoctor nokuti mucomment section ari kuti hanzi is possible but ina hangu handiri kunyepe kukumislidai ina handisi doctor handizvizivi zvinhu izvi mangwana pazoita zvimwe voti takazowa advice naSIS MELLY asi mucomment section ndiri kuona nhasi vachingoti zvinoita kana vari munzvimbo dzakasiyana hanzi inonzi molar pregnancy madoctors acho akana madifferent doctors but madoctor acho ese ari kutaura the same asi iye haasi kuzvigamuchira anorwadziwa SIS MELLY ari kuti ari kuchekwa kunge reza mudumbu macho saka isusu sevehukama tinoedza kumuti zvoni enda kunogezwa kwacho but iye haasi kuzvigamuchira ari kutorwara dumbu racho manje rinombotonge rinodhebhenyuka rinombotonge rakaoma 6 months but madoctors 6 masikani different doctors vari kuti hamuna chinhu havasi kunzwa heartbeat yemwana saka sitakutyiro health yake apa inhumbi yekutanga saka handisiyiwo wangu ndatoti ndiyo ndibvunze kumadiaries kuti zvinoitika here because akamboti achinzi mwana wanabva akange akubuda discharge yaye brown reropa rinenge rakagarisa riari but ezvezvi discharge hachabuda saka kumahospital vari kuti ane tsvina anofanira kuklinwa ari kunzi hamuna mwana mudumbu saka 6 months handiti anenge atomwana zvekuti sikanenge atadze kuona kuti hamuna mwana
inangu handizivi muzami picture iri kuunzwa mupafoni pangu apaka yani inangu kwela handizivi asi madokta anga areva nhema here 6 wose asi handinozati munhu vanhu vane mafibrods vanhu vane mafibrods anozati vanozviita kuti munenge muchitotamba iro fibrods iro danto rinenge richitotamba mudumbu machiita kunge ane nhumbu yaasina saka iye ari kutopa mweya wechina ndouri kuvhara kuti madoctors asaona kuti mune mwana asi amheno tatoshayo kuzoti tomutiwo kudii but munhu wese ari kungoti ngaagezwe saka taidokozvo zvinoitika here kuti nhumbu yematwinzi wana anobva wana usaroregedza kana ugezwa unosara here nhumbu iyo yakanasodzikama iye hangu handina mubvunzo ikola iye handinangu mubvunzo but madoctors I think they knows best 6 madoctors I think they knows best they know best madoctors ene 6 months nhumbu yane 6 months kurodza kuti atomwana anofanira kuonekwa mudumbu but masikanesi ari kuti havasi kuona ndosaka ndiri kudaro kuti zvoda madoctors iseda hatizivi chokwadi tinogona kunyeperana pano kuti zvinoitika iye mwana anenge arimo madoctors 6 achingotaura zvinhu zvakadaro ndo vakaita basa ravo ndo vakadzidzira basa ravo ndo vanoziva maita basa sisimeni ndo chete zvanachida kubvunza chete ramwe comment section chicharisa hangu mhinduro dzevamwe kana pane vakambosangana nazvo ndizvozvo thank you but I think ngatingoendai nenhingikiri nezvakataurwa nadoctor but iye haasi kuzvibvuma sisimeni mupfungwa dzake ari kufundzira kuti akatakura mwana ake haana nokuti madoctors akati haana mwana iye ari kutozvinzwa iye ari kuti hanzi ndonzwa chinhu kutamba ende nhumbu yekutanga saka pamwe anongonzwa pamwe kufamba kwechinhu bhosi munhu asati ambotakura nhumbu saka mupfungwa dzake semunhu unoziva kuti kana ungone nhumbu kuti ugamuchira kuti waita miscarriage kana kuti ufungidzira kuti wakatakura chinhu chisiri mwana mudumbu zvinonetsa kugamuchira ari mudinayo name muchinotaura naye kola kusvika zvazoitawo anzwisisa alright sisimeni maita basa alright thank you very much kola yani guys pane mumwe wedu panapa panditika pane umwe wedu panapa pari kunisendera mapicture aya ane munhu ari kungoora makumbo achifamba pane munhu ari kungoora makumbo achifamba ari kunisendera mapictures kwai kana muchiziva kunorapiwa zvinhu izvi guys kana muchiziva kunorapiwa zvinhu izvi ndo imwe yacho ndeiyi imwe yacho ndeiyi hello maswera sei taswera ndachangopindura kolabva kuvhunza mubvunzo wake uyu kuitika zvinoitika but kana akuita macomplications akadaro zvinotoreva kuti hapasisina nhumbu hasisina I think chaakunzwa manje anenge akagona kunge akadevelopa mafibroids saka chaanenge akunzwa kufamba mudumbu make anenge ari mafibroids iwawo ndo anenge akudevelopa kuti afile kunge ane mwana asi anenge asisina mwana because kana asina kugezwa chibereko mafibroids anenge akudya ropa riya tsvina iyeye and mafibroids that's the way yaanogrowa saka iye mupfungwa make akufunga kuti mwana achirimo but munenge musisina mwana and zvinopedzisira futi akuda kuti aende through inonzi chii counseling nekunotestwa evaluation inonzi chinjibo inofana iti chiko inonzi chiko evaluation yaanofanira kuita iye macycle chaiko because iye mupfungwa make she's now disturbed why I'm saying so inini ndiri
utori victim yemunhu anorwarawo nemafibroids. Ndakaenda go through that ndikaita 8 years ndisingakwanise kubata nhumbu. Ndaiti ndikabata nhumbu yaibva, ndikabata nhumbu dzichibva. Saka ndakabva nhumbu dzakawanda zvokuti I can't even tell you kuti ndakabva nhumbu ngani. SIS MELLY. For 8 years I didn't have a baby. That's why muchona at my age ndichine vana vadiki vandinavo nekuti ndakagara for a long time ndisina kukwanisa kubata nhumbu because of my fibroids. But paunobva nhumbu yekutanga kana ari yanga iri first baby unosara une kamwe kafeeling kekuti nhumbu yangu haina kubva sometimes apa nekuti uyu akatoita matwins. Saka mupfungwa make achikufunga kuti one wachona mupenyu. Saka unopedzisira unotopinda pasaiko chaipo. Unopedzisira wakutopenga kupenga cheko kwokuti hauchanzwisisa kuti chii chiri kuitika. Saka she's in denial and munhu ari kutoda counseling yakasimba yekuti anoda munhu anonyatsonzwisisa situation yaari, haadi kumhanyiswa because mukamumhanyisa I know kuti iko zvino she's in pain. What they can do as a family is to persuade in a nice way, in a gentle way, yekuti akwanise kuwana help yakanaka yekuti akwanise kubvuma kunogezwa chibereko because kutaura kwacho vane 6 months ari pasituation iyoyo medicine yachona kutozobviswa chibereko chachona completely and haazombofa akaita futi mwana. Saka ndocontribution yangu yandingada ngokuita but it's painful and I feel for her because I went through that and inguva yakaoma ndakutonzwa hamina zvanda kutongonzwa because I know the feeling yaari kunzwa because I went through that. Saka ndangoti ndishewo naye you know I hope she'll find somebody anonyatsomutaurira agare naye pasi unyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika muupenyu hwake because iye kwaari ari kutolive a normal life but asisiri ine normal life at all. Yeah. Thank you, Maitawa. Thank you very much. Info yakakosha kudai. Thank you. Fibroids zimuroi chai. Fibroid. My fibroids fibroid rakada kufanana nesare uroi wacho. Fibroid sare soro varoi vane vazvinhu izvozvo varoi chaiko. No fibroids akaoma because unototakura kana 5 kgs chaiyo. Kana 20 kgs kune munhu akatakura 20 kgs kubviswa kubviswa mafibroids aya kuzadzwa bhaketi re20 lita riya. Ndikakwakidza mapictures angu efirst operation yangu ndakaitwa first operation zvikanzi ndofunga zvaright ndobva ndazokwanisa kuzobata mwana wangu wechi2 kuzoita nhumbu yechi2. Ndaita nhumbu yechi2 ndatoudzwa kunzi ndichakwanisa kuita imwe nhumbu but zvinongoitawo mwari anongokublesa kana nguva yako yakwana. Ndakazokwanisa kubata imwe nhumbu yechi2. Ndabata nhumbu yechi2 mafibroids yakamba adzoka and when they came back they were quite strong. Saka ndakapedzisira ndakuenda mumatreatments. Ndakaitwa matreatments SIS MELLY and no treatments were helping. The next thing was for me kuti ndobviswa chibereko. Then another doctor ndopaka akazoya another consultant akazonditi no let us try kustarva mafibroids kumashiringa. Ndobva ndapedzisira ndabaiwa injection inonzi prostop. Saka injection iyoyo yaistarva maivories angu. Saka ndakapedzisira ndakaitwa inonzi forced menopause. Saka ndakanga ndisateveri. Saka pandakaregera kutevera ipapo ndozvakandibatsira izvozvo. Mafibroids akanga asisina angasakwanise kufeeda because they feed from the blood. Saka angasakwanise kufeeda. Saka asakwanise kufeeda ndakaita 12 months about a year ndichibaiwa that postop every month. Saka nobva afreeza. Saka iko zvinezvi musono uno chaiyo last week ndopandakatoudzwa kunzi now you are on a fully menopause. Saka iko zvinezvi ndafreeza hapasisina chichabuda or anything and pandakanaitwa scan ndakaitwa scan and vatoona kutoti achiri pasame macentimeters or pandakatold before the prostop haana kuzombokura futi. Saka they are still there but because akafreezwa they will just stay akadaro. Saka ikozvo zvakatoudzwa kunzi after ndikagara for the whole year ndisina kana kumboita bleeding
then ndotozoti ndafutopasa zvakanaka but ndikazoita futi mamwe macomplications ekuti ndatanga futi kubleeda then zvakutoreva kuti I have to go back into that process futi ndakutanga kuchekwa zvecancer because vakakufreeza maalvarez wavo neprostop iyoyo unopedzera futi wakudevelopa macancer issues and everything saka it's a long process but inorwadza sesimeli handidi kukunyepera inorwadza process yachona it's not easy mafibroids anorwadza unoita kunge musana usiri wako dumbu risiri rako unomboita kunge une nhumbu umboita kunge usina haunzwisisi kuti chii chiri kuitika zvinorwadza ndiri kunyeka madzimai and vakadzi what we go through nezvine mashura tinomboitirwa namagirebhedi unonzwa kuti ngatimbochinja naye muupenyu especially hama chaidzo dzemurume dzichikudza kuti iye uri ngomwa uri chii unoudzwa mashoko but iwewe pachezvako unenge hauna kuzviaplaya kuti zviitike mukati meupenyu saka inyaya dzekuti dzimwe nguva so madzimai patinotuka vamwe vedu kana patinodika nyaya dzekutukana tichiti ngomwa hazvare akazodii kana kuti akafuta rinenge rine nhombo those words amuzive kuti munhu ari kuenda ngatidzirei rurimi rwedu zvatinotaura ngatirwerutsei because pamunenge muchituka ipapo nemashoko amunenge muchitaura you don't know kuti miri wangu wandinawewo ndakauwana sei hakusi kudya ndino kuti sometimes we don't even eat uchirwadziwa but because uri pamahormones uri pamamedication ekuti ukupiwa mahormones ukupiwa masteroids miri wako go out of shape madzimai ngatidzwira netsitsi handisati mamboya ndichitaura but I just felt kuti I have to share this handisati mamboya ndichitaura anything sisimeli panapa ndinosapota mamwe madzimai nedzimwe nzira but nasina ngoti patahwa nemusikana ndaona kuti hongu vari kudaro zvakuti vanenge vasingazivi but iye mumwe wavo uyu atori pane imwe situation itori different from where they are saka ndavangomunzwirawo tsitsi ndavangomunzwira tsitsi vamunzwisise ende paunonyasa kutoona kuti isusu vakadzi tiri mhandu dzedu dzevamwe vakadzika tisu vakadzi tinotaura zvinhu zvakadaro most of the times we are our own worst enemies tisi tinotukana tisi tinobayana panorwadza vanhukadzi asi ukangana kuziva kuti wakuudza newe wakazvarawo futi unavo vana hauzivi kuti ramangwana rako pamwe vana vako vadiki vakadai ramangwana rako hauzivi kuti vana vako ava vanotena out sei handi sometimes vamwe tinozvidendera makesi nekuti ndakatuka munhu wandisingazivi ndakatuka vimba iwe pafacebook wandisingazivi ucho hanowana ndamuti zingoma ndatora kesi ya nekuda kwachokana ndatauraka yobva yanzi pamwana wangu tsve handiwana ndazochembera manje ndatokangamwa mai mwana ndakanganwa ka mwana akuchitambura manje hauchafungi kuti zvandakataura kumasure kuya shoko riya uchazivi vanhukadzi dai tadzidza kubudana narudo kumiririrana kana kuri kutsirana ngatsirana nemune zvakanaka zvimwe zvacho tinozviwanza vasikana mamwe mashoko atinotaura tichiudzana soka mashoko handizivi hangu thank you very much maitawa thank you maitawa god bless you hamon paipa utinge chiudza munhu chiti kufuta kunge zihipopotamus kudi iwaya mabody shaming aya mai mwana munhu hauzivi what she's going through pamwe ari kunetswa nemafibroids iwaya pamwe ari kunetswa nemafibroids iwaya munhu iyeyu handi manzwa achinzi anokudza dumbu kuita semunhu ane nhumbu pamwe ari kutotambura nemafibroids anzwa nekuchekwa dumbu iri iwe ndipo paunoya zvako wosvikotaura kuti bvapo zibhodhi rinenge chii rikazodai rikazodii hamene uchituka munhu anofa mai mwana munhu anozviuraya chero dai munhu akasazviuraya but defect yeshoko raunomukandira rika iri rinogara maari achingoti but munoza munamato okugara chikunzi but munhu uya anonzi ningi uyayaka but munhu uyayaka but munhu uya munamato wakatoipa iwoya mufunge madzimai ngatidziwewo kuti sometimes even panotukwa vamwe vedu tikaonawo panotukwa umwe wedu ngatimiriranei handei tinomira neumwe wedu tinomira naye kana ari pari wrong tozomutsiura akatambomumirirawo tambomira naye tapedza toti akazi takumirira shamwari but iwowo uri wrong wapa handi maona ngatige kunoisa salt pakunge vanhu vasina kufunga kunge vanhu vasingazivi mwari kunge vanhu vakanhongwa kunge vanhu handizivi kunge vanhu vasina kana mamorals kunge chii handizivi
zvimwe zvacho ngatinzwira netsitsi madzimai kungotaura wangu nchidarika chikamu ichochi and then toda kubvunza nyaya pane nyaya toitaurwa interesting topic yaraiswa nanhingikiri namomzi navabva panapa vachitanzi kwai ndakaitwa kufoseredzwa menopause saka menopause inofoseredzwa kaisi menopause kana zvinofoseredzwa kupipa vanhu hatichadi zvenhingirikiri idzi takuda kungogara uri free zvinoitwa sei kola ilo SIS MELLY muriste mushe kanjani ndiri right iri kunzwike here yangu foni yangu sterek alright munonzi SIS MELLY I think ndakambokufonera before ndichikuudzai kuti ndine problem yemablood tubes zvanyanyondipusha kuti ndifone now ndasikadi zvangu kufona but since ndikambotaura nyaya yangu but nyanyondipusha ndifone kamunozoti vakadzi nyaya yekutukana tichishandisirana maproblems it's a bad spirit, it's a bad thing. Munozoti SIS MELLY ndine munhu wandakaisa pamwoyo pangu pakuona apa wokuti munhu iyeye I wish that person every bad thing in this world. Madays andikanga ndaroorwa, that was in 2015 kusvikira 2017 ndakaroorwa tichitshaya nemurume wangu wandaive naye panguva iyoyo. Murume wangu akazofungawo zvekuenda kusaiti. Mukadzi iyeye SIS MELLY ndaifonerwa almost daily, mukadzi waiura naye ndichitukwa about that because murume wangu iye by that time aitora mashoko iwayo achiudza this lady iyeye ndaitukwa every day SIS MELLY kunzi lauzvaro uri ngomwe uri kuitei pamba ipapo every handina musi wani SIS MELLY wandaisingachemi musodzi SIS MELLY ndichiti mukadzi uyu every time pandotaura nezvenyaya yangu SIS MELLY zita rake ndinoridaidza kuti but mukadzi uyu one day is one day chete handizivi ndakamuregerera here or I don't know to be honest with you but zvinorwadza kuti vamwe vakadzi tisu tinotukana tisinodzikisirana but one is tonyatsoziva kuti we uri mukadziwo and you don't know life kuti life if zvinogona kuzongoitikawo not pauri but maybe your future generation. True, ndozvanda ndichitaura ndozvanda ndichitaura kuti zvinogona kuzouya pamwana wako kana pachii ende manje iwe unenge usingasazivi kuti zviri kufamba sei. Unenge wakutozvibvunza kuti ko chii chakaitika watinoti uri kukanganwa kuziva kuti kuno munhu 20 years 20 years ago wakabhotuka umwe munhu uchintu zvakati zvadzoka zvauya kapauri saka ndisiti vakadzi ngati unoona kuti uri kutaura tanzi pese pandona matanisa remunhu iyeye zvinhu zvisina kutomira zvakanaka ufunge hazvina kumira zvakanaka but haungaudzako hati you can't tell people what to do. Vanoita zvavanoda wezi vanenge vachiti data redu handika toita zvatoda saka unongosiyawo zvakadaro pachandoza chekuti hakuna shiri isinga mari chero gondo rinobhuruka kuenda mudenga but one day rinomara. Saka don't worry Kola, all is well. Mablocked tubes aya vakatosedza kumavhura here blocked tubes SIS MELLY handipepepa ndikapedzera kufana makati I must go back to the gyne but kuita maresearches kune mamwe mashamwari angu vari medical history vari kuti hanzi zvani hapana munoza medically vanenge vachikuti hapana zvavangakwanisa kuita nemablocked tubes wayo ndo research but I'm still to visit angu gyne just for the final push but mostly my researchers and kuita varongoti there's no hope ndo zvavanotaura but even if ever is true kuti hapasina hope my friend muningi wangu chitofara ufa ungogamuchira ndo zvazviri I know zvinoheta it hurts but chingozvigamuchira ndo zvazviri and then just try to forget about everything and move on with your life ndo zviripo it's God given hauna kuzviapply hauna kuzvitsvaga hauna kuzvitenga. That's very true, I'll find peace with it, Yes. Thank you, Nina. Thank you very much. All right, bless you. Thank you so much. Blocked tube. I say blocked tube, Rachel. He blocked tube. Machuba ninga block. And machuba ninga block. Saka, anzi pano simbisa. Hey, thank you Perpetual, thank you Joshua. Pana papa noto simba pano kana I hope guys vanhu vakawanda vari mu comment section vasina kufona havo but who are going through the same ordeal, through the same type of problems angachitagwa pano maybe ausati watomubata mwana wacho. Never give up hope. Never give up hope.
keep on holding, ramba wakabata, keep on having faith. Kune avo vakatoudzwa kunzi hazvichaiti zvachose, it's still okay, it's okay, it's okay, hazvina kushata, it's all is well. Kola hello. Hello, Sis Melly. What do you say? Ndikunzwika here? Yeah, mukunzwika. Alright, Sis Melly, ndiri confused, handizive kuti ndingati mafibroids, ndingati sare, ndingati chii, saka ndoda kuziva nyaya yangu kuti mungondipatsanura kuti chii. Ndakaita mwana wokutanga, Sis Melly. Mwana akasvika pa 3 months to 4 months. Kungoneta kufizuka. Mwana hatizive chii, kudonzi nova, kudonzi chii, mwana ndiko kufa. Performance. Vabereki vabva vati munhu ngaadzoke. Ndadzoka pamba ndagara. Ndabva ndazororwa futi, Sis Melly. Ndabva ndazvara mwana wangu. Ndazvara mwana wangu ane 1 month. Ndakabva ndarwadziwa negumbo, Sis Melly, zvekuzvimba zvekuti ndaenda kutoilet ndakatakurwa gumbo racho, bhozi raitondiremera kuridhonza. Ndobva rakazongopuroreka, but ndakaita 1 month naro. Ndobva mwana iye wandaenda zvara iye akanetsa, Sis Melly, kuti kurarama kwake. But hapana chandaiziva kuti chii chiri kukonzeresa. Ndabva ndaita wechitu, Sis Melly. Abva aiti 1 month, 2 months, 3 months, abva anoita 40. Ndobva afa. Ndobva ndati rega ndizvare futi, Sis Melly. Ndabva ndazvara. Ndobva adhonza. Iye akadhonza. Akazonetera pa 2 years kana ndisingakanganisi. Akangoneta. Ndobva afa. Kauchiti kuneta unenge uchireveiko? Kungofizuka, ungoita kunge munhu uye angofizuka, Sis Melly. Munozeka kufizuka kweko kuti kungoti rengendu zvatodhakwa. Asina kumborwara. Hamene zvozvino kurwara, handingati kurwara, Sis Melly. Anongotanga ungoneta zvazisi, Sis Melly, kungoneta. Obva afa, Sis Melly. Ndabva ndauya kunoku kwandinoshandira. Inini ndine murume achirara neni, Sis Melly. Panoisa nhengo yake papa, ndairwadziwa, Sis Melly. Andirambobvira ndakaenjoya 6 panguva yese iyoyo yandokutaura nezvayo. Ndaita kunge munhu aida kunobaya chinhu chinenge chipikiri kuchibereko kwangu. Ndairwadziwa, Sis Melly, zvekuti ndaitota kudzokera mashure kuti asanyanya ugome kupi kune chinhu chacho chinondibaya. Ndakabva ndaziva kuno. Ndobva ndakaenda kuchipatara. Ndakati ndiboneti kupapsime dzinongotaurwawo nevana idzodzi. Ndabva ndaitwa papsime. Ndabva ndazi muchibereko kwako mune zvinhu zvirimo. Ndobva ndapiwa tsamba yandakapiwa manzinda kuhospital hombe. Ndabva ndaenda kuhospital hombe iyayi. Ndobva ndanonzi ndine mafibroids. Ndafanira kubviswa chii? Mafibroids. Ndokubviswa mafibroids aya. Saka inini ndine confusion. Ndo zvaikonzeresa here? Ini ndine sare here? Chii? Ini chandoziva nyaya yemafibroids munina. Nyaya yesare, kuziva kwangu kwenyaya yesare. Handati njaya neleseni yesare. Asi ndingangokupindura chandoku maziviro angu panyaya yesare. Sare hariurai mwana abuda atove kuma 4 months kana kuma 2 years munina. Icho ndo chokwadi. Mwana wesare akaguma sare achizvarwa anofira ipapo. Zvino vakomana vanomboita ma 4 months vozoneta kwacho. Kana kuita 2 years ozonzi afane 2 years. Hanzi sare rinodaro patisha no. Sare haridaro. Hamene nokuda zvinosiyana. Ini ndozati ini sare ndozati sare mwana achinza akazvarwa uchizvara mwana akaguma sare aiwa anofa. Hanzi sare rinoraya vana vese. Inini vanotobuda, Sis Oh. vanotobuda, Sis Melly. Saka muruda kunudza kuti mira muri hanzi anofachira zvaro. Muruda kunudza kuti vanhu vese vane vana hapana nesare. Ndambobvunzawo guys. Vanhu vese vane vana tokoti pana paizvo zviraiti now tiri close to 700 vasara apa. Vese apa pane vanhu vane vana apa.
Pane vanhu vane sara apa, pana munhu ane sare. Zvamuda kundipindura. Hapana munhu ane sare apa, guys. Aiwa, ndiri kubvunza ndazvinzwa handitika, but rinouraya varume harisi sare, Josephine, harisi sare, isoro ndo rinouraya varume, harisi sare. Saka ndiri kubvunza ndimbondipindurai apa, muri kuti kwai sare rinozvita kana vana zvako, ndakubvunzai mubvunzo. Ndati pana pazvizvitiri 700 handiti. Saka vane vana vamwe varapa pavose vane vana, kana tose tine vana, munoti ati saka tina masare here. Kana mwana aiwa zvokuti kwai hauna mwana mupenyu. Aiwa, mwana mupenyu munoita vanhu vane masare mwana mupenyu varipo. George sare zvinonetsa kwai sare chi. Ndichauya nelive yesare. Kola muningi wangu dona pana mai vari kufona timbonzwa opinion yavo. Teera mucomment section. Alright. Rinouraya vana ronzi soro harisi sare. Ndichauya nayo live yacho yoyo. Hanzi mhepo kuda hazvo. Kwai kuzvesera zvinangwa. Alright, ndikutodzidzawo. Pakumam kowe 2 years Josephine. Kowe 2 years hanzi pakumam kaka. Kowe 2 years. Kowe 2 years. Ora kana mchiti akauya sare rinouya pakumuisa. Kowe 2 years uyu mwana anenge ari gamuka kaka pa 2 years apa. Kowe 2 years. Kowe 2 years guys. Chinduzai we 2 years. Hanzi anosiyana masare simeli. Okay. Sare rinoita kuvarume George. Rinoita kuvarume stereki. Aiwa, nhasi haisi topic yesare guys. Manje tingatokanga chirega tigwa ine topic yesare yacho. Chirega tigoza ine topic yesare. Notikada kutiba teko zvinoka takaita tomikisa nyaya. Animaona. Nyaya yesare inotoda tuye pana paka. Alright guys, ini ndokutaiso. Let's go and research. Handika inde afuti kuti akusi ku research vakawanda nyaya isara apa pamunoto ne experience nazvo handitika zvesare izvi ngatisangane pa second live tichitaura nezvenyaya isare. Kola hello. Hello, Mary. Muri sei? Tiripo makadinyo. Aiwa tiripo. Ndatikagangeniyo nenyaya iri kutaurika iyi. Ini ndichikura ndakaexperienceawo zvekunzi sare. I remember ndichiri kumaprimary school ndikaita zvekuchekwawo gogo vangu kusaidwa namama vangu vakatenda neni akaita zvekuti unofanira kuti ndichekwe ndikachekwa. Right now ndine vana, I've got 4 kids, but ndangoti rega ndingofonawo kuda kungosindisanawo nasomeone. It wasn't easy. My journey wasn't easy. There was a time yandakaita after ndaita mwana wangu wekutanga ndakaita pamuviri ndikaita mwana wangu ndikabata pamuviri chechi2. First time ndakaita stillbirth around 5-6 months. Then ndobva ndazotrya again. Pandakada kuedza futi it's 3 months. Always when I try to explain this, sometimes so not to confuse or even myself, but like I said, my 3 months. Ndakuenda kwa doctor ndikanoonekwa ndikaenda unokongodzoka for check-up. Ndakuda 3 months, 4 months. Ndakati ndikutowacha like ndobva ndangoita kunge ndakaita that feeling yekunzwa kunge unoza zvinoita football kabuda mweya. Zvinonetsa kuexplaina, but I had that feeling mutsami mangu kuti ndakaita ngeri football abuda mweya. Then straight away I told my sister ndikati ngatidzokere kwadoctor because vange vanditi you can always come back, udonda ndine naponyenge yange yagare iricho iri kukamberi. Takarasha kuenda kwadoctor. Tikasvika kwadoctor vadano since une that feeling apo nehistory yesymptoms yakamboitika before ndikeda timbobinyorora uinde straight kuscan. Vakaendeswa kuscan. Ndisvika kuscan vakanditi it took them a while to explain to what's happening. But newo zvatovachamisa because vaiti
this time we can see the sick. Oh. How come? Yes, the second one I recall, and the last time that I saw a scan, we could see they were not sleeping that for, but at the moment it's going to be the scan at the sick, but I'm not. So, I disturb us today. So, okay, at the moment, at this stage, at full of teaching, but I couldn't go to develop. But one thing that I've got on what you need to do is to see what you teach to believe in what is actually. And I ended up doing that. And suddenly, for that time, achieving out of go on to try again. And we haven't said that it's okay and mataura zvakanyanyisa kune vanhu vanenge vasina vana saka ndida kutaura kune vanhu vanosangana nemasituations ekuti tada achekerwa nemwana wake kana aita miscarriage. Usually people vanosvika vachitaura nhasi yakawanda. They don't know how hating it is to someone because kana watanga watore nepamuviri, there's an attachment inenge yako. Even mwana asati abuda but patone attachment yako kana mai nemwana saka akufira kuti ngatione someone kana riri zita kana kuri kutaura you'll be doing everything nepregnancy yako kuti kune vamwe havazvinzwisisi izvozvo vanenge vachingofunga kuti sezvo mwana anga asati azvarwa kana basa. I remember at one time pamwana akasvika ndiningata asiti vafanga like I can say 2 years or so getting check the child wangu. But then but when you're really ready for this pregnancy, kind of to maybe it's a way you could talk person again. And I said, how can you add something like that? When I'm on a but when did arasikirwa nemwana wangu asiri kutaura mazwi ekunditsenderawo I'm ready or not. All about me. So kana vanhu vachinge vadesitira vanhu vai vanenge vari masituation akadaro, it's better for you to keep quiet kana usina zvekutaura kana kuti just listen. Vanhu vane tendency yekuda kusvika voita kunge vanogona kukamfota stress, but mukakamfota mama you'll be saying something offender mumwe. So usually kana usina chekutaura just be there for that person, ask iwajira here, is there anything you need, things like that. Panguva yekuedza kuda kuita counseling, especially kana risiri basa rako, don't do the counseling yausiri trained to do because nguva zhinji munosiya vanhu vachirwadziwa. Just be there for that person. Kana ukamuudza kuti mune zvinoda kusukwa here, zvinoda kutsvairwa here, kana masvika padzimba dzevanhu maenda muine rudo chairo, but please avoid saying mazwi amusinganzwisise mwaridzi waona because mamwe achona anokanganisa vanhu vanenge vari masituations akadaro. But ndoda kutenda Mwari nekuti ndakazokwanisawo kuita hangu mhuri yangu asi zvakanditorera nguva refu kuti tenezona. Then ndichibva ndasvika pathat stage yamuri kutaura yemenopause. I think myself ndiri late 40s, just below 50, and I'm also in that menopause already because I can't ndichiramba my problems kuba ndichiri mutano ndaita maproblems period iya yekuti madzimai vanosvika nenguva yavo, asi nenyaya yekuti kusaziva pandakazouya kwandiri kunoku ndakaitwa matest and vakazoti ndine problem yendomesis yekuti ndinobleed outside my uterus kana vasvika nguva iyoyo, saka ndozvainyanya kundirwadza. I was 22 years so lucky kuti wakakwanisa kuita vana, but I ended up having a partial hysterectomy simply because vakandibvunza kuti do you still want kids, ndikati no, I think I'm okay now, but nenyaya yekuda kuedza kuseva nemahormones
ndakati it's okay, I can make a partial restriction, thinking kuti ndaizochova, but nokuda Mwari anongorongo here haneno kuti ndimwari here kana kuti that partial restriction hormones aya ainzi achabetserwa nemaovaries angu, ndakabva ndakatya kupinda mumenopause. So those are some of the things zvinongoitikawo. So iye ndandopredodza ndingokola unoifandi vana vadiki vamwe vanotopinda mumenopause nekuda kwemasituation namedical situations avanenge vachisangana nawo mukati meupenyu wavo. So ye kumereza ari kutaura but iyoyo menopause panyaya dzemenopause dzedu ese hedu takatoimirira tikutoitsvaga nemeso matsvuku tikutoida taneta vedu wenu kungoti mwedzi woga zvobhuwa zvokuti mufunge titoda hedu kuinda kumamenopause kwachiko kuti gatitongorega tingoza taafree Mandela. zvine munakiro wazvo, zvine mushatiro wazvo. Mushatiro ndewei? Chitiudzai mushatiro. Mushatiro wachona uri pakuti kana body yako yachinja mahormones ako, there's a lot zvinoitwa nemahormones. Ndaipa problem yakanyanya unogona ngoti makangogara zviya munhu angotanga ngodikitira zvimwe zvazvo kuti vanhu vanogona kutadza kukunzwisisa ngedesensema wakuda kutsanangura kuti zvii zviri kuitika pauri. Saka pava pachona mafirst days ndaitoavoida kuenda kune dzimwe nzvimbo dzandinenge ndichida kuenda because ndaingotanga kufata ndikatanga kudikitira vanhu achatanga kupfumisa. Hazvizoperi here? At the moment now I'm okay, but zviri nani, but ndine time imwe yandinombogona kuti tiri mumba ndogona kutofunga edi mumba muri kupisa kana mukutonda because vamwe pamwe vanenge vari okay ndototanga kuti muri kupisa, but it's now okay. Handichaiti zvadaiita like my first day zvekutogara ndakabata towel kana kudii, but yeah, those are some of the things. Then miraikola amuri kuti mahot flashes ndiwo anenge achiita seiko? Me muchiita sei? Une uchidiko? Like my hot flashes. Unogona kungotsva at one time, unogona muri mumba mune vamwe unogona okay, all of a sudden watotanga tongoti muno muri kutopisa muno makutodikitira and so forth. Saka munogona kuti muri mumotari risegona tiri mumotari tototanga tamana vhura yemawindo kumana kana kuti aircon, vamwe vari kuti no muri kutonhora muno miti kuti muno muri kupisa. So those are hot flashes. Saka hazvina mapiritsi here Kola? Mapiritsi ariko. Inini I didn't want kushandisa matablets, but kune matablets ariko. Why musina kuda kushandisa matablets? First and foremost, ndine clinic yandaifana kuatenda kuti ndivakwanise kundidetsera zvakazara, but inini pachangu ndakangoseva kuti no, ndoda kumbotanga ndaenda through this ndakakasika kupinda mumenopause. It was neage yangu ndakafila kuti ndikakasika kupinda mumatablet pamwe ndichinogona kuzondipa mamaproblems pamberi. Saka it was my own choice yekuti no, regerai ndiregere, but I was offered that ndisini assistance yekuti you can have matablets. Kune matablets amwe amunogona kutenga even over the counter yekuti you can have anokwanisa kukudetsera nemahot flashes, but pamwe pachona paunomatenga vanenge vachikuudza kuti because tese takasiyana, it doesn't mean it's going to be 100%. asi muri kutaura kuti zvinoita zvinhu zvemamenopause zvacho zvemaflashes zvacho zvinoita for a period zvozodarika hazvo, ndokugwadziwa kana kuti 3 years zvozopera hazvo? Asi zvinozopera hazvo kasi zvinhu zviri permanent? Saka saka kana zvakadaro, saka zvinhu zvingori nacho tise tagara tichangoindako kana tichida tisingadi, pete kungogara waindako zvipedze.
me mwana ungotsvako ungotsvaka cho ugara ungotsvaka chako ungotsvako ugara wa panzi they are permanent. Joni unoda kunza zvimbuya zvake zvekumusha uko zvichembere zvekumusha ko zvinoita maflashes iwaya zvimbuya zviri kumareserve ko zvinoita maflashes iwaya vanenge vasina like if I pataurwa nyaya yeforced menopause ndokamba ndikutaurira because at my age things are normal and family kuti ndichipinda mumenopause but because of that partial hysterectomy yakaitwa kandi yakabva yaita kuti ndikasike kupinda mukati menopause. Vanoona kuti flash zacho haiti asi yamboenya kudiko kutsvaka chokunorwadza. Also ndandoda kutaurira kune vanhu avo varikuita maproblems varikuita mafibroids nechi vamwe vachona vanozoita mafibroids vatone vana vapedza zvese. Sometimes it's better kuti chibereko chachona ngachidyiswe pane kumirira kuti kana chazoita cancer. Saka kana ukabvisa chibereko hauiti here mahoti flashes tigari tanosainisa hedu kubvisa unogona kuita because but what I'm saying is it's rather better to present a cancer than kumirira kuti wane cancer moto wanozomanya mari because kune vamwe vanogona kuti haina handiri kubviswa nekuda kwokuti one sexual drive yangu inochinja kana kuti kudini zvazodii ndo zvimwe zvinogona kufunga vanhu but you can live your normal life after that. Saka tozoziva sei kuti totanga rini kutsvakwa choko zvacho unoona masymptoms chi unoona sei kuti ndakuda kusvika ipapo unoona sei? You don't need to be told when you're having hot flashes or not only kuti ai matindotsva muviri chidongonchiwa kuti muviri wangu even uchitonhora ndiri kutsva zvazvekuti ukange wasvika nguva yekupisa utodikitira but then zvinenge zviri abnormal in the sense yekuti it's more often vanhu vakakutenderedza kana vamwe vanenge vasingazvoni ndiri kufa but as you said pamavhunza nenyaya yekuti zvinokwanisa here I guess if you seek medical advice medical assistance unokwanisa kuzvavoida but inini ndakaita go through that I think for nearly 6 months. Although now I'm okay. So the person I said, maybe I'm not but I'm okay. I'm not okay. Kashakoma. Zvinge zvozvo mukataka kutivhundusira izvozvi. Mukataka kutivhundusira izvozvi. Saka kana imimi munenge mazobvisiwa maita ningikiri kana mabvisa kana mchinge maita inonzi maflashes achona iwaya yanditika maflashes azopera kana kuti wabvisa chibereko unenge uchaenjoya sex kana kuti unenge usingasaiti sex yacho. You enjoy it. Ndosandiri kutaura kune vanhu sandiri kutaurira kune vaye vane pfungwa yekuti I cannot tinetone 1 or 2 people vandakatombotaura navo vaine problem iyoyo yekuti I'm thinking like this. Inini I went through that because ndachifungawo even my aunt pandakaenda kumba vakatodeedza kunditi mwana wangu saka zvikufamba sei ndakatoti anti ask munhu wachona uyu everything is okay. It's just in your brain. It's just your brain. Anzi unombotsva asi ndisimbozvitawo kuti dzimwe nguva ndombo wako kungoti ndikunguri kungopisa zvinongopera sendishingoti kakurupa mukuru kungopisa wako hakuna unyatsokuzwa chakumbira handiselina vauya netopiki timbonyatsokubvunza tinyatsokuzwisisa nokuti saka tofanwa kuti expecta unotanga nemakore mangani kutsva kwatiri kutaura setineni kana makutsva munozviziva kuti makutsva especially kana mastopa your period for a year mobva maziva kuti pamwe makuchipinda mumenopause but kana musati muchingotsvawo henya maybe something else pane kutsva kuti unazozvinzwa kuti panapa ndatsva panapa but it's not chinochita on off 2 minutes unejuice 2 minutes wabvisa asi mwari masikiro anoita vakadzi soka masikiro anongotita avo mwari akangooma so why tichifa wangopuwa zvose izvi zvose izvi
zvose vanhukadzi tichingopuwa varume vachingohura vachingoita scot free kungoita get away with everything. Ndovakati vane maflashes aya varume, ndovakati vachiwa maflashes aya varume. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you, Maita Bas. Hanzi na duduma zera anywhere. Saka tofa kutongozvitarisira kuti anytime chogona tongochaya. Tofa kutongotarisira kuti anytime chogona tongochaya. Toto hai. Kaupenyu kachaka. Right. So hanzi menopause haina age. And Selena. All right. Get your last caller. Aish. Abba drop. Tichangosvika menopause tichida tisingadiko zvino tingagodi. Saka ndosona vanhu vachituka mumastreet muchinzi kwa menopause. Votoita kunge ivo vasingaendiwo kumenopause. Vanhu vanopenga chete. Unoona vachituka munhu kwa zimbuya iri menopause. Iwo uchitozoendawo. Kola hello. SIS MELLY nangodzoka hangu kuti nditaurana kuti pane inonzi seracity is world herb inowanika kuJamaica. It helps with the hot flashes, menopause. So you don't need to go to a HRT. Zvotoiwa nepi vanhu vanenge vari kuno kuAfrica kana zvauya zvinhu zvacho zvematiwayo. Aiwa ndichakuisira impost moms. Iko tingotitumira zvakatowanda tigare takachengeta. Nokuti hatichatozivi kuti zvinogona. Uye bodo ende vakadziri mataiti chokwadi asi mataitawo muzati matoitawo henyu mufunge maitawo ini kana ndiseni hangu chira chokwadi ndaitonyatsoshaka kuti ndonyatsa kubvunza ani unyatsa kubvunzanangura nezviri ndozvona zvinyoko hangu but kuti nyatsa kuzobvunzisisa mubvunzo chake cheko pane ndakasununguka kuti naimi zvinotofawo kuzviexpecta rini zvinofamba sei nokona akazichoti kwai maflashes nokuti ndiyatsa kutozoziva kuti zvinofamba sei ka ndatisingatozivi chokwadi waingo unongofamba pane vanhu ndikuti ndikuta izvo maflashes acho ndingatouya iwe usingatozivi chinhu mai mwana at least takutoziva kutoti unopiwa munotitumira mapirisi masamba togara nawo kana zvaya totanga kutongwa ungonzwa kamhepo kanongoti bvobvo piswa kana mhepo kana chii kana totadikita rinotoita umwe ati kwai zvosurisa zvisingaiti kwai zvosurisa zvisingatoiti pane mumwe wadaro ipapa amen anyway ndozvananongotaura kuti vanhu seracity helps with that. Not also need tablets. Saka muri kuti matablets ari haana kunaka. Hormone replacement zvemabodies anosiyana vazhinji vanocomplaina vamwe zvinovaitira vamwe ingori tis just tea but haiswe sugar inoita kakuvavirira so kwakungoshingirira kuvavirira but zvichigadzirisa zvakanaka mukati. Jona nenganyanza kuziva nezvazvositere kanzi when you start chemo treatment you go on menopause ndezvekenza kaizvi unenge wane kenza ka don't confuse hanzi neumwe munhu asina zviri kuita ndobe kwangogara chingobudisa mweya akasi vamwe watosvika kumenopause vabewe kwako uri asi varume vokwai vanenge inonzi andropos vanenge vachiitawo sei varume tinyatso kuti tione kana zvatanga kuti haufa tigari tatongovaseka kuti patozosvikawo isu vanozongotisekawo because chigemu ichi mudzimba umu tinosekana kamudzimba umu tinosekana mudzimba umu ka saka ivo varume vanoita sei kana vasvika pameandropos apa varume vakasiyana varume vanosvika 100 vachizvara vachitozvarisa anozoita kana apedza kuzvarisa asingachazozvarisa hazvisife chakaya zvinoita hazvisife kana hazvisife hazvindotosaka hazvisife utoona murume achiti zvichinja kuda kusvita mukadzi shuwa nenhambo iyo yose ine yatinayo vakadzi utoona munhu achida kuzvichinja kuita mukadzi zvitona kugara uchingori murume zvako zvitori nani hanzi can you give some research articles ndichakumbira handiselina vagoya netopic yacho ndinoda kunyatsotohwisisa nezvazvo ini kuitira kuti ndofunga takatowanda wanda kunyatsohwisisa nezvazvo takatoti wandei vanoda kutohwisisa nezvazvo kuti simube kuuk mune knowledge yakati wandei handinoda kumabasa kwenyu vazhinji venyu munenge muri kuchinesinesi zvino isu toda kunyato zvinoenderana nekuti kusaidi kudzinza rekwamai venyu kana kwababa venyu vakadzi vanosvika panguva yakati kazhinji start from 35 pane vamwe ndai 34 pane vamwe ndainga menopause 34
Hey. Hey. Wakucha. I don't know me that much. Alright, Kola, thank you very much. Thank you very much. Maita basa. Andiselina muzotigira topic timbo yanso kudzidza. Please. Munatigira topic timbo yanso zoti zviri kufamba sei. Munatigira topic because tinenge tikutoida topic tinyazodzoti how far zvimbo yazofamba sei. So guys, tadzidza vedu tadzidza zvakawanda onasi vanhu va open up at least topic dzakadai dzinorwadza hadzo asi vanhu vanombotaura nezvadzo zvinoita kuti vanhu vadiwo vapore hezvokwatopinda matopic akawanda ana menopause iwa yana andropause kwai vanani vana andropause vana masare saka yana sare iyi topic guys kwanzira tsanangura chinonzi sare chi handisi kukuudzai kuti sare chi tichazotaura topic yesare tostaura ipapo imi chimwe ndaiwo munotsvaka kuti chinonzi sare chi ngodobvunzai vanhu vakuru kumba kwenyu kuti dai chinonzi sare chiko handimaona tapiwa nashe unobvunza chinonzi sare chi mozoyatosangana andichika mozoyatosangana kuti todi tonesana sei panyaya yesare inangu nesare but ndenchitaura zvandozivawo tichicontribute maideas kuitira vasingazivi noti vakaona ndano vasingatozivi chinonzi sare havatochiziviwa makati hakuna kwanzitse myth hakuna sare ndozvataurawo vamwe hanimaona vamwe vakati mapiles vamwe vakati sare rinouraya vana saka maona kuti dhibetika yanga ichiitika mucomment section idhibheti yakaisika mucomment section chokwadi checho chichabuda hacho chichauya chokwadi handimazviona saka guys morara zvakanaka asi tisati marara guys ngatimbonamatai iyo mweya yamamenopause yataugwai mweya yamahot flashes yataugwai nemawati mweya inotenderera nevamwe vedu vari pano guys vanenge vari kutamburawo nemaproblems anga tichitaura nezvayo nhasi ekuti vana vari kushaya kudi kune vari kutobatikana izvozvi ipapa topic yeta tichitaura iyo iyi yanga ichito kune soro panaya sare ipapa pachaya topic yesare tichauya netopic yenigiri yesoro kuti muzive difference yesare nesoro handimaona kuti muzive difference yesare nesoro ndichakuvigirai nazvo saka guys ngatinamatei zvedu handitika timbonamatira ini nangu ndangoti ndinamatire vari kuenda I know what they are going through saka ndangoti at least vawane peace of mind and to accept sometimes kungoti ndozviripo handimaona ndumwari ndozvakandita we cannot all be the same handimaona hatingafanani tese hanzi naMiss John ndine musoro unorwadza ndina matreyu hanzi munaine topic rini mangwana kuchauya andiselina Friday yagara iseye kutaura topic dzakadhaka kudai Friday ndeye happy handimaona saka handingaoni topic yesare nemuzo Friday handimaona topic yesare neFriday aiwa ise 10 off so maricha rutobvunza zvemenopause aiwa tichadzidza pano tichadzidziswa panapa tichatodzidziswa pano anomaona tichatodzidziswa pano saka guys ngatinamatsei ngatinamate tinde kunodi tinde kunovata ngatinamatei hapana ere anoda kufona anamate asikana anoda he kufona anamate anoda madzimafoni aripo here anoda kuti kufona kuti atinamatsire aripo here alright Friday confessions chii atinamate chisinzina itinamate sinzina itinamate muri kwamuri koko baba wamasimba semwari wamasimba makatendeka tinoda kutendai kunyangwenisana nhasi mwari tinokupai mbiri tinokuremekedzai nekuti muri mwari vanoshamisa muri mwari vanotigonera baba munoti where 2 and 3 are gathered in my name they are also be baba taungana pano zvakare Jehovha mwari tanga tichingotaurawo hedu Jehovha tinoziva kuti matopics akadai so anobata nekudzimba yevanhu vakati wandei vakasiyana siyana baba panguva ine madekwana I just pray for the spirit of peace within their hearts my Lord baba tine vakawanda vari kutambura zvakare Jehovha who are going through hell panguva ino mwari vari Jehovha mukati megehena nekuda kwehama mukati megehena nekuda kwevarume nekuda kwekushaya chipo chamunopa vamwe zviri izvi zvokudaro Ishe wamasimba mwari chaingonamata chingoti madekwana nhasi baba varangarireiwo Jehovha vashanyireiwo mwari varangarireiwo tenzi baba chingoitai kuti mubate kunyange matumba avo mubate zvibereko zvavo mwari baba nyadzisai satani ngati mupenyu wavo mwari nyadzisai satani Jehovha baba muvaitirawo zvakanaka mwari zvavanosvira nemwoyo wavo mwari zvavanamatira mwari zvavafambira zvavatsvaga zvakare nguva yakareba mwari mungovaropafadza tinoziva kuti kwamuri Jehovha nothing is impossible baba kwamuri everything is possible hakuna chinokundikana mwari baba tinokupai mbiri tinotaura zvakare Jehovha kutenda faith zvakare kuti mwari wangu munozvigona Jehovha whoever is going through zvakare zvari kusangana nazvo mwari angave kuchinge zvingave zvirwere zvakasiyana siyana zvemisoro zvataurwa kuti vamwe vane matenda emisoro mweya yakaipa mweya yetsvina mweya yevavengi vasingadi chakanaka mweya yevanongovenga mweya inosumudzwa neverudzi chaiyo chaiyo vasingadi kuona chakanaka mukati mevanhu ndaingonamata Ishe wamasimba madekwana nhasi kuti baba sidurutsai zvakare Jehovha mese
mweya yese iyo yemwari muikandire kumatunhu mana asina mvura mwari musunungure vanhu venyu baba zvavanoshanda zvavanobata zviendeke Jehovha vave vanhu vakasunungurwa neropa renyu vave vanhu vanofamba vari vanhu vari free zvakare Jehovha nokuti mwari munenge muinavo pese pavanofamba tinokutendai Satani hana simba tinomudhinauza tinomuramba madekwana nhasi chiti mwari baba itai kuti rudo rwenyu baba mwoyo yavo zvakare Jehovha mwari iwane zororo iwane peace zvakare Jehovha panguva ina takuparadzana takuenda norara taikumbira simba ramweya mutene simba rechikuriri takundopinda mufananidzo werufu mwari vatai makatichengetedza baba vari kumabasa zvakare Jehovha vachengetedzei mwari baba even covid iyo imwari vanzvengese kubva kwairi tigosangana zvakare Jehovha munguva inotevera tingori vapenyu takakwana kudai tinokutendai tinopai mberi nezita raJesu nokusingaperi amen amen guys saka tobatana nditika tobatana bless you guys I love you